tamba zvine simba china marunda ndatofunga kuti tengera zimbamba mbare chira rekanda ndichachiti chikanda chendima makumbo kunge danda ndichamuendesa kunyika kure kure kwatinofara ndichitamba rurerure tamuzuva ndichamuchaira runare nekuti ndinoda nguva dzose afare Phone here is it? Changu ndazibatira changu ndazibatira changu Dioni, how are you? Dioni, how are you? 054, how are you? Right guys, dedzai vamwe tida kungobatana nguva pamwe chete zvekuzonzi tangai kutaura futi nyaya yeitava pakati hai Ashford, chakublokera star iroro pasi pemvura iroro. Chakublokera star pasi pemvura iroro iwe Ashford. Right. Maswera sei maneri mamuka sei aiwa iyi live yanga kamirirwa nevazhinji guys. Itai muchishare guys, itai muchishare live muchiridza bhosho muchishare live. Andichika machero ane aputhi nda
ninjani sanibonani ahe dumelang muriseiko ngatsanganei pachirongwa aiwaka nhasi guys harisi ranga ziziva redu remalavha handiti munozviziva harisi ziva redu remalives padiaries madiaries anozviziva kune madiaries kune maziva nation kune machichi amene ikokoko pano pamadiaries ranga risiri ziva redu but ndaitwa reach out ina handingouyi guys and handitsvaki vanhu muzvizive izvozvo ndaitigwa gaidigarisa disclaimer pano ndaitigwa reach out kuti tokumbirawo live handitika zvanga zvanzi live ndikati live munoita live ndei ndatanga ndawana masamoni kuseni ndatumigwa zvoita zvinakumbira mushe guys ndatanga ndatumigwa masamoni ini kuseni ndiri kumuka maaccounts angu imwe yakabloka kai iyi inonzi meumeuzi yakabloka nasuka handitika yasara ndefunga ne14 days because ndakanda posta pano padiaries mukadzi uya wecancer uya kuzasi kwake kumaprivate parts ake suka akabva ndimbanya saka ndikaona kune mapepa yamasamoni ndatumigwa kuti ndiri kusungisiwa ndakati kune imwe account iyi iri kushanda iri active wanikezve ndakasungisiwa whatsapp wanikezve samoni iririko ndikati yezvo kokwai ndadiko indosungwa ndaita seiko mhosva yakudei kwai ndiri kusungigwa imi mamvengeri yenze ese dei mamvengeri yenze si zvazvagona mauya maungana pano nokuti ndiri kusungigwa imi mamvengeri yeni kwai ndiri kusungisiwa nekuda kwenyu handitika nyaya iyi kwai imi ndi muri kuposta ini zvinoitika kumvenge inde ndisingatombozvizivi inde zvitambira pana nemachembere angu padiaries zvinenge zvichiitika kumvenge kazhinji kacho ine handidombozvioni asi ndaona ndodi ndopuwa masamoni kuti kwai mvenge mukaramba muchiposta zvinhu zvamukoma prince prikisi munosungwa handitika ndikati indamboti kuda pamwe kuda so ndezvemumba kuti kudi ina handinyatsozva kuti nyaya yacho yakamira sei ni nyaya yacho inonyatsonetsa kuti vachazvitanangurira voga nyaya yavo ndikati nyaya yacho haina musoro saka live apa pamoda kudi zvamandodisuti moda kundisunga kudhara ndamirira hangu zvekuti mapurisa achiyakondinonga handiti zvino ukama hoputswa here nokuti kwai munopostiwa kufacebook kumvenge vedu we svikadzaiwa tomboita zvemutemo nokuti ndikuda kudi kutaura nyaya dzangu ndikati alright pamazodza kwacho ndoda kuita live nemi ndikati aiwa kuda mungandichenesa murega kundisunga nokuti ndosungigwei nanda chandakakamboposta ndakana chandakamboposta ini ene nyaya dzacho handintombodzizivi indongozvitambira padiaries nemachembere angu pano ini sungigwa vanhu ina handichazvizivi kuti kwai ina nditoziviwo nyacho kuti tovhara ikawo toita sei vhengevhenge mashungurudza vanhu vhengevhenge muri kushungurudza mamvengeri yenze muri kushungurudza vanhu asi zvisinei gai kumaprince pavazoti vabata live ichizobatawo iye zuva ndikati kwai kuri kudiwa kuti walive zuva kati neni ndiri kuda kuuyawo palive iyoyo ndandichitoriwo chii ndarisivhawo uri kuti zuva from side ras zuvawo ari kuti naiye arisivhavo rake samoni ina handinyasokuziva handizivi guys ina handizivi zuva ari kuti naiye apuwawo chii mapepa ndapuwayo handiti maona naiye wapo ndikati wanogopuwa mapepa aya sei zvikai ndapuwawo mapepa aya sisi ndikati aiwa zvikanyaya zvakanaka takungosevhwa mapepa acho tese saka iwa kulive uyai henyu handimaona nokuti hatingadi kuita favor ende vedu please mugare mabata ndozati pane mazuva nation handika auya akatsigira munhu zuva handitika then koitawo vaya vakatsigira prince handitika pano hapatukwaniwani pano padiaries pano hamutuke vanhu handitika kana uchiziva kuti une muromo makandotsveruka chingodogara watongoinda unozongoiona live yadelayed because uchingotaura kutsveruka chito chingoshaudha itokokubloka ini nyaya dzevanhu ava vari tu ina handitodzizivi ende handitodi kana kudzipindira ende chero pandinoona dzichitaugwa hamutombooni kana komenti yangu hamumbooni kana komenti yangu pana kamboona komenti yangu hapana handitombodzipindiri because handitombozivi kuti what is which nyaya dziri kubva nekupi dzichienda nekupi handimaona asi kana wangoya pano sezvawaya pano no fear no favor zvokuti hamunun'una chiaiwa handitika hapana izvozvo ina ndasinda kutsvakai ndimi manditsvaka ndimi mauya moga tongoita zviri pano tichingobvunzana mubvunzo tichingoita saizvozvo handitika nokuti ina handingasungigwi kai ndisungigwa nyaya dzandisingazivi handimaona ndonomira mukoti shuwa chembere iyoyo ndonofira kujere chikwai ndasungwa chii majina ine mukasungiswa nabusinessman ai munori buda jere racho hauri budi jere handimazviona hanzi I don't know, gracious, and this is but it's none of my damn business because inini the more reason why I ndakazvibudira kumvenge zvakanaka in peace ndikatomboti ndorivhara ndaida plan yangu was to close mvenge guys when I opened the diaries but vanhu vakapopota madmin akapopota akati kana mafunga kuti ndasisimeli indai moga indai munozvitira zvinhu zvenyu motisiya pano mvenge ndeyevanhu then ndikati no problem
but ndongora chingondidzokera bheki kwandirini. Saka ini mhosva yangu ndei handiti maona. The more reason why ndakasiya ndongotamba kuma-comment section chikukandawo zvinhu zvinosekesa vanhu zvinonakidza, but zvinhu zvavanhu ina hamuna mbondiona handitika kuno kudhayaris ndokwandotambira ndikangotega ndizvibudirawo vachembere akaita seni tatawa nokudzwa uchembere uko. Uyai kuno kwaitwa diaries, uyai titaure nyaya dzeupenyu, vanoda kutaura nyaya dzeupenyu tibatsirane tiri kuno. Machembere mabi angu akanditevera takauya pano handiti tikatanga hedu kutamba tiri pano ndosaka mutenda tinenge tiri vashoma tisina mbowanda tinenge tiri pano tinenge tichitambira zvakanaka sevachembere handimaona. Saka vanhu vakadiwo vana vadiki vakazvitarira uko sezvinei vana vacho vanongotitevera futi pano imi vana kuti kuhwe futi mchituka kuti machembere because takazvivhurira isu machembere tikauya pano munongotiteverera handimaona ndimi munoshona dambudziko. Saka inda tinangu handidi kuti ndipinde nyaya dzasingazivi, handidi kukwana panyaya dzasingazivi, handidi kupindura mhondo dzasingazivi, handitengi hondo dzasingazivi, handitengi nyaya dzasingazivi. Ini samoni rangu rauya ndongozomirira hangu kuti koti kwacho ndikuenda kunosungisiwa rini date ndozvinde zvarini izvi ndoenda hangu koti ndotaura kuti aiwa vediwe ini ndovapawo proof yekuti ndakatovhura diaries ndakatobudawo handimaona nenyaya yekuti vanhu vakapopota handimaona kuti indaimi musareti muti yesu pano indikazvindira kudiaries ndikavasiya vari kunzengenzenge. Saka ini haisi mhosva yangu, toda kungotaura nyaya sezvairi pano right. Saka zviri kuitika ndezvekudai vanhu vamwe vanyora kuti hanzi tinoziva sei kuti ndiprince handitika ari kuuya. Hanzi CEO ndiani? Handizivi kuti CEO mukada kuti ndiani because munhu handizivi kuti chamunoti CEO chi. Handongozani chekuti group renzenge rakavhurwa neni rinongogara chingonzi group nderasisimeli handika eneni wacho nawo ndinongouyawo apo kana tisina malive edu pano tinongouyawo tichitambira macomment section zvandinoona kuti hazvinditiri ndinongodarikawo handinei nazvo ndinokomenda kwandinoona kuti kune zviri kundibatsira ndoendawo ikoko kwandinoona kuti posti haiwa ndinongopfuurawo ndakanyarara. Saka mhene kuti CEO moda kuti ndiani pada munogona kuti ndibhuku Brian Nyamushamba, pada munogona kuti ndiMcDonald Ndoro, pada munogona kuti ndidagito Ziri Madzibaba, pada munogona kuti ndibaba Judy Ameno kana Sydney Samaita kana Mashia Brooks kana Dorothy McCarthy kana Tariro Shumba Ameno ndo vakasara ikoko kana Fred Warlord handitika handizivi ina handizivi wokuti munoda kuti wamunoda kuti CEO wacho ndiani ikoko asi ni ndakanga ichitunda blocker ndinongoona mapawazi kuti ndinongo unblocker ndoti aiwa makati mimi vagai vanhu vatambe venge ndeye vanhu saka regai kublocker vanhu regai vanhu vadzoke vatambe mukatumu asi lesi riri ghost rashungurudza ndo ratingati ngari block kana ari munhu aneiwa blocker naimi pachenyu asi mugroup ndinongoya nditouya chero mnakatoniwa inboxwa kuti dablock venge simeli ndinongodzoka ndoti aiwasvi makati ramba kuti ngari vhagwe kai mukati ngari siwe ndere vanhu saka vanhu vasiyei no need yekuti blokere vanhu pashe regai vanhu vatambe varipo papa kana asina kufadza iwe chibloka munhu zvaunonyora iye haoni zvaanonyora iye haoni period ndo zvangu izvozvo handika saka kune vamwe vatanzi prince tinoziva sei kuti ndiye nekuti tisingamuoni kana zvichigona pandinofona ndinogona ngokuitirai video call kudai kuti muone kuti ndiye handi muri kumuziva mapicha makamaona ndobva ndaona mungoonawo prince wacho zuva voice rake iro ragara munoriziva panenge achitaura zvinhu zvemastenyi nake saka ndaita mafoni angu maviri panapa handitika prince kune imwe zuva kune imwe vachitaura nyaya yavo nyaya ihombe guys nyaya yakakora is more than what you know handimaona indadoshamisikawo ndatoshamisikawo ndichinzwa detail rimwe rabuda kuna prince uko ndasinganzwisi kuti idetail riripi handimaona ndatoshamisika kuti what's going on ko chichiri kuitika handimaona saka prince apa zuva umwe nomwe yake apa vanenge vari apa vachikweshana apa ini changu panapa chete kwaini vanhu vadi vanyatsonzwa kuti vanzwise kuti zviri kufamba sei right regai tione kuti tabata prince wacho ngodzangu tigwisise ukaona ukabloka padiaries kara namba yake ndeipi zviyemerei ungachidifonera nechiga zviya okay right I hope zuvawo apa zuva ndofunga uri munhingikiri urimo macomments imomo chibva wafona hako tichikuisa panhingirikiri apa pafoni yako apa zuva uripo prince ndiye wanisiri kuziva kuti wangatosvika here regai ndifonere prince vanhu vamboona kuti ndiye handiti maona tigotanga ivideo callishi mamuonaka ndiye here prince wenyu
makadi zvenyu hanzvadzi. Ndipo makadiwa. Right, vanhu vanga vachitotoziva sei kuti munhu ari kuuya panapa ndiprince. Ndikati aiwa ndinokutaridzai kuti munyatso kumeka shuwa mugutsikane kuti ndiprince ushu. Handitika and then mozoona kuti nzwa kuti kana even panenge otaura ndiye prince wacho. Right, vanhu vakuonai tingachidzokera hedu kufona newhatsapp calling because video call inogona kunetsa. Handiti maona. Rega mirai ndikufonera ine whatsapp calling chaichai vanhu vakuonai at least vanhu vaona kuti ndimi. Right, takuchifona manje nenhingirikiri newa ani mamuona ka ndiye here kana kuti haasi, ndiye here kana kuti haasi guys. Kana asiriye mugara mataura kuti haasiriye, kana ariye moti ndiye here. Right, regai tifonere usuva uyu. Suva gare apa, iwe zuva gara ipapapa. Swagara ipapapa. Papa. Suva chidaviras. Right. Hello. Hello. Yeah, muri seiko zuva? Yuri bori family. Ndiri right. Gara ipapo. Rega ndimbofonera anonzi Prince. Auye wapa. Okay. Hello. Yes. Hello. Right. Makadi hanzvadzi Prince nazuva. Ndinofara makadi. Tiripo. Right. Saka imi mandibata mukati medu wetu ndoda kuuya kulive pane chandoda kutsanangura zuvawo ini nyaya yacho handisi kumbohwisa kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Saka tauya panapa bezvo zvitatosvika 4000 kuti tinyatsonzwa kuti nyaya iyi chii chiri kuitika, inyaya yei zviri kufamba sei. Manditumira samoni hanzvadzi ndatosisa kana kupindurai kuti ndimoda kundisungisa hangu ndoenda kujere. Saka ndashaya kuti kondosungisiwa ini ndaita sei handizivi. Zuva wachona ndikamti zuva unoziva here kuti ndikusungiswa. Zuva kanisa zvinhu zvisingaenderani zvokuti musoro wangu waita confused. Ndaita confusion yekuti zviri kufamba sei, kuti zuva anondudza izvi imi munonditumira samoni inini zviri kufamba sei handimaona. Saka ndati aiwa pamazoti muda kuti live ndabva ndati aiwa zvakanakaka vanhu vakateerera vachinzwa tinyatsonzwa kuti nyaya iyi zviri kufamba sei. Hanzvadzi totanga nemi kuti mutaure mutsanangurire kuti chii chiri kuitika, inyaya yei uye zvakare sei madzaida kuti ini munditumire samoni kuti ini ndiinde kujere shuwa ndiri chufira muzijere chembere yaita seni kudai ndifire mujere. It's very stupid and I don't understand why do people have to try and escalate unfounded. So I wake up one morning, I get my messages all over from people, even from Basawang, and they're telling me, oh, you're all over social media. And then I'm asking myself, oh, I'm all over social media for what? Because I'm not a social media person and stuff. So apparently, but now not funny picture and got a post one and this up by now. So look, I don't understand. I don't even know that I was taking that picture. If you look at that picture, I was literally looking at a computer that I was apparently fixing and stuff. Now we stay by the same building, my finished apartments, Johannesburg. I've got like 2-3 apartments in Zandinaza. So most of the time, can I do a job office? I'm attending from that side. So apparently, I get my messages are redeeming on my phone, and I speak to Miss Abani. I said, "Oh, look, what's going on? Where did you get this picture and stuff?" And then it just became an issue. So I've got a policy that I don't really handle some of these issues by myself because so I reached out to my people from work, and then no, look, this person is working for us as well. Socialite with not throw basa for work and stuff. So they had to deal with it from that side because this thing we ended up seeing it on other pages as well. Reached out to a company and whoever was posting, if they wanted to talk about maybe Nini or they wanted to talk about Miss Abani and stuff,
they would have probably left some other things aside and not make this thing personal. Because if you look at my post I got to me, right, it's a personal matter. It's somebody who's trying to get something personal. So I don't respond to the social media and stuff. I literally ignore, if there's any issues besides social media, any other issue I ignore. But it became an issue I can't disturb when I saw a posting against him. Miss Abane has broken my house and Nanita Nimkadzi or something like that. Look, whoever was posting those pictures and posting stuff coming to my Facebook page, I showed my pictures and posting them and saying all those things that they were saying. It's all lies. Number one, I want to make something very straight here. I'm not a married man. I was married, yes, and I got divorced like 5 years ago and stuff. And after I got divorced, I moved on with my life. And whoever that yes, I did date a couple of people then, and it's none of people's business at the end of the day who I'm seeing and who I'm not seeing. But apparently, this man is a married man now. This is a person any information information put on people that are putting on social media saying you are like this, you are like this, which is wrong information. Number one, I'm not married, which is a wrong thing that they went to post. It's a fake news. They were looking for attention or hits on their pages or getting my clickbaits or whatever that they were trying to do on their pages. Secondly, I ignored it. People kept on sending my screenshots to me, and I was busy doing some other stuff that I was doing, so I ignored it. And then secondly, before I posted footage that I got, which was talking about, I can't really map up the other stuff that these people were sending because I don't like negative stuff and all. But apparently, all this it shows with a bitch out there who's out to jump on me and stuff. Somebody, honestly, there's somebody who called me. I don't do video calls like video calls. So somebody called me on my phone the other time, and phone. If you look at my screenshots, I'm actually saying, I'm shocked with the moon. Video call. If you look at those screenshots, you can actually tell. I'm not even enjoying the whole conversation. I'm actually saying, why would you call me with a video call? And then, it goes on like that. So apparently, it keeps on going on Facebook. The issue that I really wanted to reiterate to you, Sis Melly, I'm not coming to you, or later I'm at me saying, cease and desist, right? Cease and desist. It's a letter with you guys, is what is called cyberbullying. And you guys, my pages, and apparently I did not know, but you stopped running that other page. If we knew, we would have redirected it to the right person here. We don't have their emails, we don't have all that other information. Apparently, I was called in over this matter. But you are all over social media, and it looks like this person is a person of vendetta. They end up company pictures by Facebook. It's something that somebody is looking to just bring it down over issues that they don't have evidence over, which they keep on talking, which evidence over those things. So we decided to sit down on it because it was something that was called over, because it was now damning the name of the company. After this whole thing, a few days ago, and another guy reached out to me, a very close guy, and said, listen, Prince, you don't have to really send these people the letter, because apparently people keep on posting my page and my ghost and all that stuff. Then we all agreed. But now there was also an issue, they were keeping trace on the pages. Is this issue keeping on going? Because this is now becoming an issue. We had to send this information because it looks like my pages in my groups, if somebody comes and posts something, you guys are supposed to understand that sometimes you are really destroying other people's lives with fake news and wrong things. Yes, 10 megabytes and enjoying what is going on Facebook, and especially triple lockdown, people have got nothing to do right now.
You go on social media, munano poster or commenter or tell things that are lies. Mwaga commenter that I know mukadzi wake ndiri handadzi ndiri mukadzi wake and stuff. Mukadzi wacho upi? Bring the wife. Kana pane munhu anoziva mukadzi wangu, please bring her forward. Auye panapo mumuti murume wako uyu ari pa Facebook right now ari kutaura nemunhu uyu. And kana vachiti what, those are the issues that we need to deal with. But it's just we dealt with our own internal issues, the with our socialite, and then we ended up disengaging with work and all that other stuff because of those issues. But it's got nothing to do with the public. They have got no right to come to people's lives and try to ruin other people's lives. Why would you want to know stuff about people that you don't know? Why would you want to do that? So, in essence, we have tried to take down IP Yemunaga poster our Magosta account. Yes, we have apparently managed to, but the reason that Atumira Matamba is that we just have to do a procedure. I see lawsuit assessment just to make things clear. Oh, you know what, people just say a lot of things on social media. They don't know what happens in our company. They don't know who we employ, who we internally employ in our company, who works for us internally, who does what internally. So they've got no right. Good people come and comment. You know what? It's all your comments. That's not a lawsuit. It's a cease and desist. You could stop the posts. Akawapa page paying. Whoever posted Jesus post on my page. Why didn't they come and ask me as proper people what happens at 9? Nyaya ziri post on my page, is this true? Saka makangoona kuti mukati titumire mbuya ivava vanhu vakapusa madi kutumirawo muvarume sematumira ini. You know the problem with us Zimbabweans is it's just one thing. Sometimes we just like to escalate escalate just because we just want to create clout over it and all that. Muridzi chaiwe Facebook chaiye Mr. Zuckerberg amunotaura. He was once called in kuti vachimubvunza questions, is your platform free? Magroups enyu ane pekuti you can review a post, you can let a post be posted, and all those things. Mune moderators and all those people. Because people want clout on their pages. They just let things slide and push like that. For what? Why would people do that? And the munhu post they are posting whatever they are posting. But the fact is, they just have a personal vendetta. Right now, what I see is this is no longer an issue. I'm not my juicy. This is more than a week or 2 weeks. Do you really want that on pages? Do assumptions we are together. Whether we are together or we are not, it's none of your business. Why do you have to go into people's lives and start pushing? What are you trying to gain? Okay, saka imimi hanzvadzi muri kuti imimi vakati tichipanana mukana tichibvunzana mubvunzo. Muri kuti imimi namisi havane ava. Are you dating or what? Chitangire ipapo. No, never. I'm not dating Miss Abana. Danane now. Kana handiti mati varipo on the other line. Havatauri izvo kuti now handisi kudanana naMiss Abana. Where is this coming from? Kana iwo tatova save of team akuseni iwawo. Alright. Okay, because they manga mandipudira pachana tukudana ndengoti saka isi muri kundimandipira ichipepa chenyu chiya because ivo misana vane venyu ndo vakatanga kudiwo kuposta kupeji kwavo vachikuposta imimi antika saka vanhu kana zvangotobuda papachena kudai inenge yatonge hausisina control zviri picha yangu iyo vanhu ndiri palive kudai vanhu vakatora mascreenshots angu vakamatenderera chero ndikada kudi handisisina control because ndinda kuuya ndoga palive ndindatora kuposta ndoga pafacebook saka ndachida kubvunza zvino imi matina misi havana havadanani saka imi misi havani anditika muri kunzi but takamboona mira ndimbo takandabvunza angu Mr. Prince misi havane munovazivira kupi imi Mr. Prince? Ndandataura earlier on kuti she used to be our brand ambassador. I post our stuff about ET advertising our business. Oh yeah. Ndoba nachida kubata ipapo kuti pamwe muchandinyenyera ipapo because taiona mapicture vachiposta vakamira pamataxi
handiti maona saka ndafunga kuti mucharamba kuti hai ndongovaziva mukufamba umu ndopana ndichakubatai kuti ipapo zvino at least manyatso clarify yenyu right. Pamakambopostwa naMiss Havane imi vachiposta kupeji kwavo hazvina kumbokushushai kuti imi hamudanani Miss Havane vanokupostai sekutaura kwenyu kuti hamudanani kuti nemhaka yei vari kukupostai kupeji kwavo? Yes, look, takavabvunza takavati because inanda kuzviona takatoudzwa kuti these things they happened in the wee hours of the night. Apparently takavabvunza we confronted takavabvunza indirectly kuti ko imimi what is this, why are you posting my picture and picture iyoyo andikati a picture that you took because I was not aware of myself being in that picture apparently. Yes, ndakaitawo kumba kwavo tinovagadzirira ninge boyfriend yavo network yavo internet yavo yavaida kugadzirirwa because apparently the same building anyway. So that issue yekuti munhu has to take you a picture and it's really crossing the lines and I don't have that kind of relationship now yekuti we get to as much as here and there we go out with the guy and all that. Yes, people go out and do whatever, but at the end of the day I was not aware of that picture. It was out of my consent and she took it down. I think I realized on her side her scapegoat was ndakaposta picture by mistake. That was the scapegoat. Once it was a mistake, right? Miss Zuva Havane vacho vari pano regai vazvidavirire. Makadiko Miss Zuva Havane? I'm good. So imi Miss Zuva Havane makaposta picture yaPrince uyu papeji penyu imi handiti kunovende kwakatangira nyaya yose ndapuwa mapepa kuseni ini handimona indaitofunga kuti ndekusungisiwa ndandozoudzwa kuti chirungu chari jamba chachakanyogwa ipapo ndandozoudzwa iko zvino kuti aiwa iwarning handisi kuti ndaicho zvinocho saka ndozoziva sekuti kuti kwacho ndodiwa kupiri ini handiti maona right. Saka vazonditsanangurira kuti aiwa ndeyekuti iwarning yekuti musaposte nezvangu because munondikanganisira business rangu and things like that. Imi makamboposta picture ya Mr Prince kupeji kwenyu makanga maposta picture ra Mr Prince kupeji kwenyu as who? Because Mr Prince vari kutokurambai panapa vari kuti munogara paapartments pamwe chete hamuna kumbodanana antika and he was really shocked and so disappointed to see you kuti imi maiadvertisera kambani yavo. The next thing tukutuku mangofuma makaisa picture remunhu pangikiri papeji penyu. Chii chakakuita kuti mise picture remunhu? Okay, Melly, maswera sei? Ndaswera waswera sei? Ndaswera. Okay, first of all ndikuona kuti muri kungondibhomba ndandakateerera zvangu conversation iyo. Aiwa ndandisi kukubhombai ndikutaura zvinhu zvekutaurwa naMr Prince. No, I understand. Let me tell you why I am here first. All right. Let me tell you why I am here first. Because a person that I know is being cyberbullied because of his association with me. Okay? So I care about things like that, where a person their life is in tatters because of their association with me. This is why I am here. There's a lot of cyberbullying happening towards this man. There's a lot of deformation of character happening to Mr. Pirikis because of his association with me. This is why I am here, nothing else. I'm not here to convince people of the truth of what they think the truth is, of the confusing. There's going to be a lot of speculations that are going to happen. And honestly, the only reason why I'm here is to clear Mr. Pirikis' name. That is the only reason why I'm here. Now, question you want to put. You got to clear Mr. Pirikis' name. How are you going to clear Mr. Pirikis' name? Mr. Pirikis is a truly speaking, it's you who caused it. Had you not posted Mr. Prince papeji pako iwewe no one was going to care kuti Diana post kwa antika and zvimurikuita nezvei and what not. You are cutting me ndisati ndatsanangura. Right. When that happened, it was in the middle of the night. I was actually sleeping, not sleeping, I was half asleep, half awake. One evening, right? Mr. Pirikis, I took a picture of Mr. Pirikis. I always take pictures of people all the time. But this picture, I'm going to remove this not anything. Maybe you know me, I never post my private life on Facebook. I don't post my children, I don't post my mother, I don't post anybody. Even they anti-post. So what happened? I literally
deleted that picture seconds after I realized that I had posted that. If ever I wanted to make a public statement, I would address it and say, this is my bay. I didn't even put a caption. I just posted it. And I realized, oh shit, I posted the wrong thing. And I posted the wrong thing. Immediately when I realized that I posted that picture, I deleted. I was unaware that the team screenshot. It was actually like around 12-1-ish somewhere there, right? So when I realized that I posted a picture, immediately, right? And then I just waited. I know there are some people that are going to take this. If I wanted to post a bay, I would post a bay with okay, hold on, Zuba. Why taking somebody's picture and without their consent as seen right, hold on. Mirai. Zuba ka guys akaisa party yake yakashoka vanhu yeye kuti divorced kudai toda kunyenga Mr. Pricks inofunga kwakandaita antika ini zone kuzoa kuti nanongofambira pamwe toda kutonyengawo baba Mr. Pricks apa nokuti why would you post picture ya Mr. Pricks ivo vasina kukupa picture yavo ione mufesi wako Mr. Pricks vane mugero wavo ngoita mistake post it was Meli. I hope you believe me. I do not believe my facts. I just don't believe my facts. It was an accident. I literally called Mr. Pricks. It was an accident. I would never shit where I eat. Remember, Inina, I used to work with these people, and these are business people. And emergency taxi, if you know that emergency taxi pays. I would never shit where I eat try to sabotage Mr. Pricks. I would never do that on purpose. If it was a random guy or something, I would understand. But you must understand that's where my bread is buttered. I would never deliberately just post where my bread is buttered. Why would I be stupid to do that? It was an accident. And when I took that picture, I took a picture and Mr. Pricks is fixing my computer. So I took a picture and Mr. Pricks is fixing my computer. That's why I took that picture. It was nothing malicious or whatever. Don't think I know my Facebook warriors. I'm not here to convince anyone. I'm here to tell you what happened. This is what happened. Mr. Pricks, something just happened right now. Panama screenshots are with your face on it. Please forgive me. Mr. Pricks, and then now inini what then happened was bear wangu inini akasumudza mhepo kuti uri kuposta mumwe murume paFacebook yako why. It did not make sense because how you post a private life yako paFacebook iwo ndikati that should clear my name kuti it was an accident. I don't post my people on Facebook not ndozviziva kuti vanhu are waiting for that. Why would I just post this man on purpose? After all, this is business. This is where my bread is buttered. Ndo post a picture ya boss ndopenga here. Kwa picture ya boss unoidi mfoni mako. Ndo mistake ndakaitaka yoyo kuti pandaichata na Ben ndakatora picture nchiti Mr. Pricks is fixing the computer, so I took a picture of Mr. Pricks on the computer without his consent. Zuba, let's be serious. Without his consent, this is where I made a mistake. And then now what's going on is this. It was my mistake. Everything that's happening Facebook and all, it's happening because of me. And then I came up front and I apologized to Mr. Pricks. Vakatonditumira cease and desist letter ya siyakaisa mango tumirwa yoyi antitumira ndatumirwa ne ameno some email illegal team what ndavatsanangurira ndikati I apologized. Saka pana patiri pa Facebook kuzotsanangura zvakaitika and all that jazz. I apologize to Mr. Pricks because Mr. Pricks is the one who was unozati Zuba ukatotaura kuti wewe wakatora picture ya Mr. Pricks
antika maybe you were having issues with your bay, so waida kushotesa bay wako ukatora picture ya Mr. Brikisi ukapostera bay wako, maybe just maybe we can understand. Na even to make a diary. Hold on Zuva, let's be honest here, but because there's an innocent mentor Bashwa and it's left, right and center. You cannot throw me under the bus. No, I'm not throwing you under the bus, but I'm just saying what I think. Maybe they will get to that. Statement maybe gonna tukupe the benefit of the doubt kuti maybe ndainetsana na bei wangu saka ndakatora wopikicha na baba ndichida kusotesa bei andiona zvikasvika muzvevedzani dzavapirikisi. I was going to use other people. I would never use where my bread is buttered. Understand this. I have a lot of questions to aiwa uyu zvepirikisi kauyu anozikama kane mari yake ane mataxi saka unoshandisana nemunhu anenge ari pamusoro pabhei unoshandisana nemunhu anenge ari pamusoro pabhei zvauzoshandisana nabrian namacdonald. Why would I post my husband's friend? Why would I post my best friend? They are friends. I can use other people kustrotesa bei wangu. Kana nandarwa na bendo gona kutora vamwe vanhu ndigokanda vasiri. These are friends. They are business associates. There are so many people that I can post besides Mr. Pirikis. This was an accident, you must understand this. But if you are going to take it and turn it into something that is not, I can't help you on that. I can't help you on that. I'm telling you what happened. Munu, your name face wangu are friends. They are business associates. If you see where I stay, we stay in the same building. If you go by Instagram, mochaga celebrity Donald in denial. I know Imba Donald in denial. Look at his videos and look at the apartment behind him. It's the same setup as the apartment that I posted. Okay, Saka, you people coming here and saying, yeah, bedding, this and this, we stay in the same apartment. If you go Panana Unati, so me since 2016 used to stay here. This building is full of ANC officials. It's actually a building, business people and all. It's actually a corporate building because one of my corporate individuals and stuff. This building, the apartments are the same. Saka kana muchiti zweni printer kasotorwa picture kadi, he stays in the same building as I do, and he is friends with my bay. So how would I take his picture and literally sabotage him? Because melire kandikuze ndakasumudzira mhepo vanhu vari kuwanda vari kundibvunza kuti muzuva wakapindira chii muchipatara kukanda picture kwandakaita ikoko accident or not zvakandisumudzira mhepo mba mangu yakasumudza anga achitofunga kuti saka iwe napirikisi mune zvamuri kuita ndikati kana ndandine zvandiri kuita would I be stupid enough to post chikomba paFacebook? Why would I do that? People were falling apart and their lives were being crumbled. That's why I went to Mishpatara. My bloggers are from Bachishwamsambiri, Takamudingura Zura, Nokuti Takamu post up Facebook. I didn't go to Mishpatara because of all these other people. I went to Mishpatara because Mumba Mangu Muka Moto, Wakuti, Wapostara Chimisti Prikisipa Facebook. That's why I went to Mishpatara. And I apologize and let me say this again. Pamperi Penis Meli, never Soda nyaya ava na Mr. Prikisi vacho. There's not enough apologies that I can give to people and to him that will sort this out. All I can just say is I am sorry. I never meant to throw you to the dogs like this. Because Mr. Prikisi is not married from my understanding. I don't even know who he is dating and all that from my understanding. How would I put a Musa on? Hold on. Hold on. Mr. Prikisi makusenta mevandara receiver chibepa icho. Antika ndapanda sovafonera inini vachiti vari kuda live. Anditika pane munhu anga achivava. Guys, andina kuda kupindwa vakadati kudi pane mukadzi mama chimanga musina PC momo kune munhu anga achipenga kumasuro wechikadzi asi voice pafair harisi rako. This lady anga achipopota nechirungu chacho achipopota zvokuti tazati kunge something pane Mr. Prikisi is cheating or whatever kuda ibhei wavo kana kuti wife kana kuti chi hadizi but ndakazonzwa iko nochita havasi married andiona vakadivorce 5 years ago. That means maybe a girlfriend yavo. Alright, saka pama girlfriend yake but panamfondera chibvunza chipepa chamunhu ndipa ichi ngani pa live yenyu sisimeli ndambomubvunza mubvunzo 1 uyu pamwe ndo pandinganyarara handiti mune vanhu vangani pa live yenyu izvezvi pane vanhu vangani almost 5,000
right pavanhu 5000 apa amushiwa pane mahuri ari pavanhu papa vari kuti achihure vari kuti pavanoita mulife mavo ndokumbora mundibvunzire pavanhu 5000 vavo kuti ane dzakakwana chaidzo angaposta here munhu waari kuti achihure naye pafacebook kana waigwa ndikagwa nabhei wacho wamunoti bhei ye ndikagwa nabhei kumba kwangu muchida kumusvotesa kana ari kubasa ndoposta ini indoposta alright saka iwe ukarwa nabhei unotora foto yefriend yabhei ugoisa pafacebook ndokusvotisa chako kuri tika ikoko ndokusvotisa chako chaiko wakuru chaiko kuti ndogona ngobhanya nemabhuru ako ende pasina yaunondiita ndokusiyana kwedu alright the point of the matter maybe I'm a bit defensive right now, but believe me, I'm very remorseful. Mr. Pirikisi is listening on the other side of the line. This has caused so much damage to his reputation and everything. This is where my bread is buttered. I would never deliberately sabotage him. It was an accident and I apologize, and let me apologize again. Vanhu vari kuda kubharura Mr. Pirikisi musavabharurire nyaya dzasuva kana mune dzamunadzo ikoko handidzizive and I'm not involved. All I can say is all this that is happening to Mr. Pirikisi right now is entirely my fault because I accidentally posted a picture of him on Facebook and it has guys you are taking sides taking sides andizive Pirikisi handizive Pirikisi. I've never met Mr. Pirikisi paupenyu hwangu wandinoziva ndizuva zvokuti if I am to take sides ndikatotora side razuva but panyaya iyi guys pafeya indakamira pachokwadi handika because kana tichitonga nyaya hatitonge nyaya kuti uyu ndiye wandinoziva ndiye ari kuside kwangu kana kuti handimuzivi handika pafeya kuti baba Mr. Pirikisi vazozara social media yese vazonyogwa social media yese is because of zuva handika they did not zuva not posted this guy pafacebook handika akangoposta zvakaposta zvakazobvisa even apo vanhu vangatora mascreenshot dei Mr. Pirikisi vasina kubuda antimaona ingadei vasina kumbobvira vakatenderera because vanhu vakabva vamhanyira pfungwa dzekuti saka ndiye bhei wacho antimazviona vakatangisa kufamba nguva saka zuva ndiye munhu ari wrong guys. I'm not taking any side and I'm just here because iye zuva wacho ari kubvumirana neni kuti ari kubvumirana neni kuti ndindakakanganisa akatora picha kakanda anditika ndosarada kusa kuti the reason why would she take a picture yeumwe murume auya kuzogadzira internet mumba menyu wobva wakanda pafacebook dei akawati waida kusvotisa bhei zvazviri naye. I'm not taking any sides but truly speaking yamukaitarisa kai mukaitarisa ka ini Mr. Pirikisi handivazivi wandinoziva ndizuva asi kumuziva kwangu ngangoudzwa mistake yake zuva kuti chokwadi chifambe kuti zuva ka all this rubbish iri kuitika yese iyi it's because of you mainini, it's because of you muninina. I apologize 1,000 times and I can apologize again. Ndiregerereiwo ndopandakaita mistake ipapo. I would never take picture ya boss kukanda pa Facebook kuda kusotesa bhei. There are so many people I can post. It was an accident because ndokujairana kwacho Mr. Pirikisi and I are not on the levels ekubva ataba tatipostana pa Facebook. No, I posted him before paakabuda mu Forbes because it was work. We are pushing the brand and but kana ndozovatora mapicture ndichivakanda vakapfeka morning gown, it means takutojairana kusvika paipapo. Ndakaposta Mr. Pirikisi vakapfeka suit, I would understand, but vanhu vakangomhanya kungofunga kuti since zuva asingadi kuti taridza kuti bhei wake ndiani saka murume uyu akandwa ndiye bhei. Handichaposte vanhu here pafacebook kuti murume uyu sandaposta pafacebook ndiye bhei. Handimbofi ndakaposta bhei wangu pafacebook inini. I will never post my children, I will never post my private life on Facebook. Ndozotanga kuposta Mr. Pirikisi nhasi. Handizivi Mr. Pirikisi taurai wenyu taurai. Look, you are very right, Sis Melly. I think these are some of the issues that we've discussed with her, at the back end, also on our side. You cannot do this. I think I've tried to keep my life. You guys, you don't even know me. I'm an animal this year because that's what I prefer. I don't put my life out there. And the person who went as far as saying, this man is married and all those things, it's because I may not have the information. Even when I got divorced, when I got married, I did not even tell a lot of people, even invite a lot of people. When I got divorced, same thing, I did not have to tell people about my life. So certain people still think, I'm still married to my old ex-wife and stuff. And people are worried about social media, don't draw a picture of our poster. Yes, it's very wrong what she did. Very, very wrong. Spoken about this. And unfortunately,
you know, there are actions that need to be taken. You know what? When people jam your products and we expect them to be your brand ambassadors, obviously, you know, work just ends there, you know. But unfortunately, there are people who want to come and make tissues where there are no issues. Right now, in Rukumba Kwangu right now, sure, but if you want to see, I do a bit of my live and read up Instagram, you know, almost every Wednesday when I'm talking about business, teaching people about business. My apartment is not the same as their apartment. It's not. It's just different in certain things. It's just the same in certain things in terms of setup, my finished apartments. But a few finishings are actually different. If you want right now, do a live video. Let it do a live video right now. And then we see. How can you come to people? This guy is like this. You don't even know anything about it. How can you believe a ghost? Aiwa, Mr. Plikisi chamuno chinoitika regaindi kudze chinoitika Mr. Plikisi pa social media. All right. Yeah, let me finish. Okay. You know, it's very wrong. What she did is very, very wrong. And you know what? She has paid for it. She knows what she has paid for it. She has really paid for that. And she will continue paying for that because this is very wrong. On our side, we can actually have to work with somebody who gets to DM us like this. That, you know, you've invaded my privacy. I'm actually helping you out on something, and then you take a picture of me. You know, it's not right. It's really not right on that side. But however, I'm saying, you know, people have to go as far as wanting to know your personal life, wanting you to prove, wanting you to do all these things. Why would they do that? I'll tell you something right now. I've had people bitter at me, you know, personally and all that. And people actually said, you know what? Somebody has actually come over. I'll really tell you. And this person is very fun with that. Picture here. It's someone who was. I had a video call with somebody else who called me the video call, and I said, "Call me for a video call and stuff like that." That person is the person Argupiola, also all these things. I actually thought about it today. Besides us trying to get at the bottom of all this, you know what? We don't. I'm actually in myself. I try to avoid Nyanza, which is not waste time with legalities and all that stuff. It's not worth it at the end of the day. You know, my time is very precious. I'm busy doing other things. But you know, I decided to stop because I thought it would end after 3, 4, 5 days. I posted unit and just ignore because I know it was awkward. But when I'm 4 a.m. unomuka makusena 6 uchiona nazvikutumira post bona post ya post kwa pa group rakati uko wachasa bona times post kwa nemunhu ye 4 a.m. 3 a.m. 2 a.m. munashiposta, you know, which means someone is working on you 24/7. My whole thing was this system. And you got the right I'm not in the spotlight. Yeah, I'm not in the spotlight and all those things, and I'm not interested in all that stuff. That's none of my business. I'm not in that business. However, I'm just appealing to my group. So it's not just about my matter. It's a lot of people's matters that really matter here. Muno putsa dzimba dzevanhu, muno raya dzimba dzevanhu, muno kwadzisa vanhu mudzimba. Munoita a lot of things. Muno, you know, this is lockdown. People have got nothing to do. That's what you must understand. But then when I got on you know what, I just need to do something stupid against you, and I just need to do A, B, C, D. That person or post something that they don't even know about you, they don't even have a clue, they've got nothing that they know about your life. Sismeli, you don't need to explain with Makabudamba menu, when I connect to ones, and you don't have to explain to social media next door. It's got nothing to do with people, and it's none of their business. People must just mind their business in their lives and stop making this thing huge. You know how we make fake news famous and all that, because we spread it, we share these posts that are unfounded. How are you going to be good people, good journalists, good business people, just in general as Zimbabweans? Let's change our mindset. Intelligent, educated people. But some of the stuff that we do at the end of the day, it's so damning and it's embarrassing. Do you know you feel like proud to do in Zimbabwe? You can't, because there are certain people but no, it's so damning as Zimbabweans. Relevance and likes and clicks and you know, for clouds. For what? Just for or whatever something.
all right, if we are dating, if I was dating here, let's say for example I was dating, what is that? Why does that matter to you? Why does it matter to you? Imiraidi kupindura ipapo. Kana dai mamati mimi muri kudzisana na Mrs. Havani handiti kana zuva uyu handiti zuva is a socialite hanzvadzi zuva is a socialite matobata mucrossfire matopinda mucrossfire though kune vanhu vanefungwa hadzo it's not fair it won't be fair kuti imimi imudregiwe munyaya dzezvinhu zvinenge zvichiitwa nazuva because youare dating zuva but remember mafungiro akasiyana handimaona vanhu vakasiyana we can't go around Facebook and tell people what to post and what not to do but kana makodana nesocialite kana makodana nesocialite munozviexpected. I think this is why this is why my government right now they've actually thought of putting mtemo yakanyanya against cyberbullying and cybercrime because unoziva kuti you destroy life yemunhu nekunyeba just because ukuda ma-likes page pako just because you've opened a new page, you've opened a new group that you want people to rush to kuti munhu angomhanye kuchinzi kune juice. What is juice? Munhu anotumirwa picture yemunhu akashama. I saw something people sending me something shinzwa what's this guy, the other guy who anoimba Saba. Why would you do that? Why would someone approve a post like that? That's a public figure. People look up to that guy. And why would you do that? Why would you do that? And the people looks up to Zuva. Yeah, if they do, why would look? Kumbiro picture and everything. In this, come on, man, come on. Right now. Do a video. Call me. The phone right now. More is what are they talking about? Do they even know where we stay? Do they even know what happens about Panogaraba building? But I meet it sometimes when I come here and it's Dumbo Sangana Jimu, we talk. Sometimes we go with the guy and stuff like that. They also come to my house and we talk. But it's got nothing to do with people's business. With people, I'm a mom example, Mr. Donald, that is. Would you say Mr. Donald? Would you actually say that? Atina kungaotaura akaposta Donald asi tikatomona aposta Donald jona anotongofungira kuti vamwe vakudanana. It's wrong. We end up doing. Let me just I can't stay on the line for long. Sorry, I can't stay on the line for long. I think I really have to go. I've got my calls and everything. But however, I think it's none of the. In short, what I'm just trying to say to you is, it's none of people's business. Please, guys, whoever is listening to this, it's not about me alone. It's about everyone else. This can happen to you. Anyone who's watching, Varu type and writing nonsense, Varu say ghost accounts and thinking they can get away with stuff and all that stuff. It's not right. It's wrong. Stop spreading fake news. Go and ask the people. Say. You go and publish things just because you're looking for clout or you're looking for people with why would you do that? Why at the end of the day? My groups, I heard you left the other group just because it was now uncontrollable. It's because people they just come there and post things. You are trying to be mature. Kuzimbabwe kunyika kwedu kwatinobva kune zhara vanhu vari kutambura vanhu havana mabasa vanhu havana zvekuita imimi kalaifika muri kutorarama kechibhosi kayakamuna kukakaka vanhu vakawanda havana shungu dzacho ndodzipedzera pasocial media ipapa kuti imi muri kudla sei handiti maona isu tichitambura saka vanotonyora mai mwana vanhu vanonyora and we can't control that zvinoitwa nevanhu kusocial media saka vanhu kutoti kuti anzi ndanyogwa kana ndadaika vedu weye vanhu kungatove kupedza ngo zvamungatosuwa 4 million muchingopa masamoni because ndokatotopedzera shungu nezhara iyoyi matitinodi. No. Smell, I think you know what, you're very right for making. We want to make that clear, Smell. The issue was, Guti, you guys, you control my groups now. You control what people post, even if Munaka post Can you control a group like a group 146,000? How can you control them? You can. But how?
How? Admins are the ones that are approving. No, Zuba, you've got a group. Let me tell you, you've got a group, my sister. Let me tell you what happens in my group, Antika. Remember, we have our own lives as well, Antika, after this Facebook, right? So we cannot keep on being on Facebook for 24/7, right? So that's never pre-approvals until they keep the group running. It's Tisipo, Tita, don't want to but power live now for you saw me but the group was running. I understand. You are very right. You cannot control a group like yours. Yes. A lot of people. You cannot. It's very difficult to be very honest. It's not only it's because you are controlling a lot of people that you can't see. But my point is this, Sismeli, listen. Sismeli, you know what happens? Munaga posta chino on your group. Okay, the first post you get gonna miss Havana, it's damning and it's crazy. It's really crazy. But I'm saying my post equity. You know, this person this person is trying hard and with false and wrong information. If you ask the real people who know me, it's wrong. That's shit. That person took an odd use. Those posts, makasvika makaona munhu akatora picture ya2009 asi regai ndikupe example hanzvadzi makakona kukontrola one mushandi wenyu uyu zuva uyu mushandi wenyu zuva uyu makakona kumukontrola ari one akanda picture yake yenyu nini itozokontrola group rine vanhu 140,000 hanzvadzi amba inenge iri miracle magic chaiyo No, I understand. Listen, Sismeli, I understand. I can't stay much longer, but what I have to say is, you know what, this is wrong. Hello? Yeah, this is very wrong. It's really wrong. Look, guys, you cannot talk about my personal life here. But you cannot go and take my pictures. Go post on my page. My picture on my page. One person is. I understand which you can control 200,000 people and stuff on your page. But if somebody reports a post, I don't know on Facebook, you no longer directly report a post to Facebook. Can I report a group or page? You report it to the admins. My admins are not we will not report it. They can report a page. I went and made a report. No, I had to go. Listen, I had to go on your page. I literally had to go per page paying. But do not report a post. Because that was the first step. Don't report a post. This post, please, can you take it down? It's jabbing. This is wrong information. It's false news. But they didn't do anything. And do you understand? The next thing is, you report on Facebook. But you must have evidence that you have actually warned those people to stop what you are doing at the end of the day. You understand? Because like what you said, pre-approvals. Notifications. I'm not telling you what to do as Ismail at the end of the day or other admins. I respect them so much. I'm not in this social media fraternity. That's your business. Social media. But at the end of the day, look at people's lives. You're destroying other people's reputation. There's some stuff that I can actually really talk about right now. That has happened at my workplace because of this issue. Takunzwai hanzvadzi chazongondifadza chinhu chimwe chete chandifadza chinhu chimwe chete hanzvadzi chandifadza chinhu chimwe chete kuti yoga yati konaimi kambani yenyu CEO kambani yenyu kuti kambani yenyu kuramba ichitaura pasocial media chii chikunyasoitika. Then they come back to me expecting me to put answers which I don't have and I don't know. Kuti my answers are so it's really wrong. People have to stop this. Okay. Aiwa tikuzvinzwa but chandinakidza chinhu chimwe chete kuti muri mubvengeri yeni muri mumwe wedu kana ipapo ndopazondinakidza ndakatoripota posti ndiri mubvengeri saka muri mubvengeri yeni muri mumwe wedu munenge muchitodawo makuhwa munenge muchitodawo makuhwa makagara mubvengeri murimo muchiona zvichinyogwa muchifarira zvinhu zvichinyogwa kubvengeri No, Sismel, you know what? It was nice talking to you, but however, like I said, it's clear on my side. I've really let out stuff that was on my chest. Whoever is doing whatever they're doing, people must just know it's fake news. It's not true. It's wrong. And it's wrong. Mumvengeri yenu mwedu wachema guys. Msati mainda nyine gainduze mumvengeri zari pano. By the way, guys,
mumwe wedu mumvhengeriyeni wachema akati I've got nothing to do ne ini ndinongopindiri mumvhengeriyeni asi handisi paspotlight and handidi kuti life yangu inde paspotlight veduwe ndozvada kungotaura ndozvada kutaurawo ndichiita because atani kwaruda kumhanyira tosara newedu zuvawo ndiye watada kunyatsokuudzisa because ndiye aita kuti tisvike patasvika pazuva ranhasi handichimaona imbamira vaziva kuti miratipedzana mizipikisira indi Before I go, I think this issue, you know what? I see a lot of comments there, people saying some stuff. But guys, come on. No, I understand. Listen, I'm not in that space. You would have to reply to people and stuff. But can you please right now? This is we don't stay together. Ivo kana vachikwanisa kuzviita kumba kwavo, it's better that way vanhu vaone, because at the end of the day I do not want issues. People keep on escalating this thing vachiita every day. It's none of our business, it's none of their business, but people must just stop. Okay? aiwa isisi takunzwa ipli yenyu hanzvadzi yamataura semumwe wedu mubvengeriyeni kuti ini vedu wezve zvikuitika prince ndindakapostiwa nazuva uyu handika ende ari kuti akandiposta accidentally handitika ende imi mukatovewo furious ende mukatomboita sikatozviziviwo kuti akatombokumbira regerera kadii zvinhu zvada tisingazivi handika saka mamvengerians mumwe wedu Prince Rumvengeriyen ndozvandinakisa kuti wakamboripota post kumadmin you did not take any action. That means you can only report when you are in the group handitika saka vari kuti ivo munondidamejerawo relationship yangu munondidamejerawo kubasa kwangu handimaona because munhu ari mubusiness and zvesure truly speaking guys taura chokwadi kuve fair pamberi paMwari handitika this guy is not a socialite handitika is not a socialite. It's not even fair kuti dai kwinzi nhasi anga ari kudhetana nameli handitika kana kuti ari kudhetana natongoti nani neumwe ndiani umwe wandingataura ake ari comfortable ndingataura zita rake kana tongoti naiye zuva uyu handimaona kana kuti nemamwe masocialite amunoziva and then because of socialite yaita scandal yayo this guy is the guy or the boyfriend is dragged into that mess inenge yaitika iye asina chaanoziva. It's not fair sometimes kuti look muruda kutuka inini and then you end up insulting vana vangu, you end up insulting my husband, makunotsvagana nemurume wangu asina ine Facebook kuti muye mumu atake pano. Guys, I think that's not fair. Kutaura chokwadi pamberi paMwari, that's not fair. Handiti muda kuataka meli ndiyo munoona paFacebook, you don't even know my husband, and ataka emaili, why would you attack my husband? Mozo mutukawo muchimutsvagira nyaya muchimudi pamwe haamo mubvenge pamwe ari vanisi kungoonawo maposti makuchimushauda just because murume wameli. It's not fair. Kutaura chokwadi, really it's not fair. Ngatifokaseni zuva ngatimudamburei guys. Aindida kukumbira pachokwadi. Zuva is a socialite. Zuva ngaabvarugwe, zuva ngaadambuke, because Zuva, there's no way we can control. And say, to post my pictures, my post as Zuva. I have to go. Alright, thank you very much, Mr. Pirikis. In the there's no way you can see vanamadabosi vanopostwa, vanamaititi vanopostwa, vanopostiwa handitika and then iko vanameli vameno vanhu vese vanongopostwa pamvekemvenga pamwe ndivana nameno hativazivi handimaona toti kwaiziva haapostiwi iye ziva ari social media celebrity handiti ifelebrity anobaya live button handiti zuva anodawo kuita malive handitika only ndatu anongobvarugwa ingawani paFacebook pamvekemvenga apa saka zuva guys ngativharurei zuva ngaavharugwe ngatitaurei chokwadi zuva ngaavharugwe hatidi kunyepa ende maposti azuva ina ndakamira pandakadai so handika kana yangu uya iri aposti ari wani yazuva aiwa tinongoapprovawo chero ndikasangana nayo ndinongoapprovawo because she's a socialite she's a socialite zuva handika but vamwe ava vasiri pamapicture vaveduwe avasi masocialites handimaona. Wallace is a socialite. Wallace mujuruyo is socialite. Nyaya dzake dzikatouya ende dziri kutoti dzatanga kuuya dzimwe dzachonaka ndatomboona hangu dzimwe dzichikaenda kuinbox wangu dzaWallace handika tinotodzomu dzingangobvarugwa but kuzonotsvaka mukadzi waWallace guys watisingazivi nevana vaWallace vatisingazivi tovaunza pamupicture. I don't think it's fair. Pafair ngativei honest guys, ngativei fair. It's not fair. It's not fair guys. Handivazviona ngativi ndivei fair ipapo handitika right. Zuva ngochidataura kuti kudi yako nokuti zuva iwo ndiwe muparanjongo ndiwo wakatora picture yaprincess uyu like I said, remember Meli, I apologize to Mr. Pirikisi. A few hours, because it was in the middle of the night, a few hours later, I posted that picture accidentally.
it was an accident that I posted that picture. I am wrong. I'm wrong for even taking that picture, even though I took it out of, it was an innocent, hey babe, Pirikisi is fixing the computer. So I sent a picture of it to him, to Babe. It was an accident that I posted that, and immediately I deleted it. And I was aware that this is going to start a scandal on Facebook. So this is why I ran to Mr. Pirikisi. Mr. Pirikisi was very furious. There was a board meeting and all that happened. I was called. Ndikatopuwa imwe discipline rimwe risingaiti ndikatumirwa nyaya dzekunana lawyer and all that jazz, and I believe me, I am fixing it this side. Nyaya ndandida kugadzirisa inyaya paFacebook kuti vedwe Mr. Pirikisi and aita ndakavakumbira ruregero Mr. Pirikisi ndakamirira kuti vanditi I forgive you Mr. Pirikisi handidi kuinzwa paFacebook. Obviously nobuda kumatsamba ari kuenda ma-emails and all that jazz. I apologize. Merely, I am not defending myself. I am actually wrong in this situation. Munhu kana akatadza akatsiurwa unofana kubvuma kuti wakanganisa, and it is because of my behavior on social media that Mr. Pirikisi is being brutalized like this. Had it been a normal person who accidentally posted a picture of another person, that thing wasn't even going to go anyway. But because I'm a socialite, because of the life that I chose of being a socialite, Mr. Pirikisi is head is on the line here. So this is why I came pamberi pano kuti by the way inini ndiri socialite, kana muchida kubvarura zuva nhasi kuti nhasi takubvarura bvarurai zuva, I don't mind, just leave Mr. Pirikisi out of this. Izvezvi zvikanzi zuva ita scandal, zuva awanikwa achidai zuva handimbofi ndakazvipikisa because ndini ndakazvisa pafront, saka ndofana kusangana nemabullets andiri kukandirwa nevanhu, handina kuramba izvozvo, ndakakanganisa, I understand. And as for nyaya yefake news yekuti munofambisa makuhwa ekuti zuva hana pekugara, zuva anogara musango, zuva adai. The reason why I posted that video yekutaridza kuti neni munoti ndinogara handina pekugara, saka pai ibako here ifi chii chiri kuitika apa. Saka vanhu vari kuda kuuya kuzomhanya tukanzi hey zuva, why did you post this place here, you are living in apartment here, furnished apartment and all that jazz. Ko nhasi yazuva furnished apartment sei maimboti kwanzi zuva hana pekugara? Ndozvandangada kutaridza kuti inini munhu how can you say kuti handina pekugara? Imba ndogara ngemambo because I work like a slave. Right? Saka kudzoti kwanzi zuva mumubvarure, I don't mind people kundibvarura inini because ndo zvatakavenga paFacebook for my life nemalikes tichitamba nevamwe. Saka kutamba nevamwe vamwe vanokwara, vamwe vanoti mbonje. I expect that because that's part of the job. Being a celebrity, tichikandana, it's part of it, and this kuramba. My sincere apologies were kuna Mr. Pirikisi because I wanted to show kuti zvechokwadi vedweka ndakakanganisa. Ndikavakumbira ruregerero because we are still in the process of trying to make amends. Ndozvandanga chida kungokumbira kuvanhu kuti bvarurai inini, come to me, itai zvamunoda kwandiri, but you are ruining people's lives. Muri kuapprova mapost muchitidi munhu yaana iso dzina kurwina life yevanhu vamubvekereza nakurwina life yevanhu ndiwe maposta accidentally yako iyoyo. Exactly. Saka usati vanhu vari kurwina life dzavanhu ndiwe wakaposta. Fake news. No, Meli. Fake news dzekuti kwanzi Mr. Pirikisi aive nemukadzi. One. Anditi fake news dzekuti zuva akaputsa musha wemunhu, that's fake news. I understand kuti just being a socialite zvine repercussions, things like fake news. I'm supposed to be prone to fake news. I don't mind people vachinditira fake news dzekuti zuva hana pekugara. I don't mind, it doesn't affect my work. But fake news dzekuti ndakaputsa musha wemunhu and the people run with it, zvabuda nhasi kuti hapana musha wandakaputsa because Mr. Pirikisi is not married. All right, zuva is homeless. Hapana homeless yacho because maona kuti anogara papi. Saka fake news those, and by the way musati maposta zvinhu zvefake news. I'm not saying kuti I'm trying to control people. I'm just saying kuti musati maposta mafake news enyaya chimbofungai kuti zvamunoposta zvinokonzera chii. Ivo vari kuverenga fake news dzacho musangomanyira kungobvuma nyaya musingazwe kuti nyaya yacho yabvepi. Yezvino maiuya kuinbox muchinditi zuva uri benzi, may the devil strike you, zuva thunder fire you, wakaputsa musha wemunhu, wakanyora izvozvo, and harisi ghost munhu ari kutorwa kuti zuva is a home wrecker. Wamhanya kundiudza kuti I'm a home wrecker and creating karma for yourself. Zvabuda nhasi kuti zuva haana kuputsa musha. Ndo yambira ndoda kungopa vanhu kuti listen, I understand, I take all the consequences that come with this thing. I am aware of my actions and I'm very very sorry kuna Mr. Pirikisi. Zvimwe zvese izvi zvamuri kutaura zvefake news makati zuva haana pekugara. Ndozvandachida kuadresa mukamhanya mukati haana pekugara vanhu vaiuya kuinbox nemawhatsapp nenhamba dzema+44 wainyeba unogara muchitangwena, unogara kumethodist church,
unogara kupi ndikati anyway I don't have to prove myself but merely understand ndiri brand influence ndiri brand ambassador kune vamwe vanhu. Money calls money. If people are believing yekuti zuva hana pekugara, munhu ari kuda kuadvertisa neni achiona kuti zuva irombe hana zvaanoita hana kana mari. Munhu ane mari, munhu asina mari anogara mufinished apartment yandakaposta here iyai, anogara remufinished apartment yandakaposta. Man, now what's happening is pane munhu ari kuda kuadvertisa neni, ari kuda kushanda neni meli, ari kuda kuti ndiremberi nemaprojects. Anouya sei iye abhilivha kuti kwanzi zuva hana pekugara. Already ndachokandwa kune marombe kana kuti kune vanhu vasina basa kana kuti kune vanhu vechi, because my image is being tarnished and I accept kuti my image is going to be tarnished because ndini ndakazvida handina kuramba. But they must also understand kuti the reason why I posted where I live is to show my potential clients kuti musanyeterwe imi ma clients imi. Inini andigari mutemi changu ena munhu anogona kuti how can I associate my brand nemunhu asina kana pekugara. Inini brand rangu ndezve class. I can't say kuti zuva nditengesere zvinhu zvakati iye zuva acho asina kana pekugara. Do you understand? Saka dzimwe nguva munhu asati afunga kuti business nemunhu sisimelika anotarisa munhu iye kuti life yake munhu akamira sei. Dzimwe nguva you can't even invest your money kune munhu waunoona kuti munhu ana potential. Saka ndanga ndakandwa kumagaba uku kumachonyonyo kuseri kwebhini kujecha uko, and it was not good for my image. And I understand my image, and people that come and do business with me understand that Zuva is a controversial person. Okay, zvechihure izvo timu rese riri kuti chihure and all that, just chihure hachisekanwe, mangwana uchahurawo, basa tagara naro, rinotanga wakadhakwa. Handingamborambi all that bashing that comes with me. Zuva ihure, zuva dai, izvozvo hazvingambondivatisi mugumbezi, because I've always received bashing and I understand kuti it comes with the job. It comes with being a socialite. Then socialite anonzwa pana pasingahuri nice smell. Handisi kuramba kuti vanhu vandituke, vanhu ngavandibvarure, vandivhure, vandibhenengure. I understand. And all those people that I do business with, they understand that Zuva is a controversial person. They know that Zuva is a controversial, but within controversy sells. Panenda kusema live hangu papa ndichipengereka ndichidi. I attract, I think last year night kwa kune 1,700 people. Manje kana uri pa 1,700 people ukataura kuti ma products 1 or 2 or 3 or 4, you are selling. So in the middle of controversy, you are selling. That's how I make my money. So I don't mind kuti vanhu vatanishe zita rangu vati handimbofinda makandidzwa ndichichema kuti maiwe manditire ihure manditire chi. I would never, I don't care, because ndakauya panapa pa Facebook ndichiziva kuti ndo zvandichasangana nazvo izvi. Saka I can't cry wolf. Nyaya yangu yanga iri pakuti mava kubatanidzira misipirikisi nepavasingakwani. Now that maclear misipirikisi madi ndavakumbira ruregerero, I hope he's going to forgive me. Vakandiregerera ndichakudzetedwe ndapfidza pu ndachera chikomba, handifini futi ndakaita accidental post, handifini ndakaposta munhu futi pa Facebook because vanhu vanobvarurwa. I understand the repercussions of my actions and I am sorry. Kune vanhu vese vakauya kuzounzwa nyaya, ndine urombo ndiregerereiwo kuti misipirikisi vakakandwa pasi pechitima nefake news. I understand that. When it comes to where I stay, ndakakanda pamusana pekuti maclients angu inini, potential clients nemaclients angu inini angagoita business nenisei ndichidza ndina pekugara. Saka ndava ndikatiza kuti inini ndinogara samambo zvechokwadi, because I work like a slave. Don't ever think whether muchataura kuti zuva anohura zuva dai, I don't mind, nokuti ndiri ndakazvida. Ndizvo ndo life yandakachuza iyoyi yekutsvaka mari paFacebook ndichipiwa mabrands evanhu ndichiadvertise. Whether you're going to give me a label yekuti Eben Tete, whether you're going to give me a label yekuti Joki kana kuti Hure, no problem, but you can't give me a label randisiri. That's why I came out to defend myself. I am not a home wreck. I did not wreck a home. Mosha yangu ndeyekuti Zuva anotaura pfocho, anotaura vulgar, but vulgar yeye inotounganidza vanhu ichitonditengera chingwa mumba. I understand that. And ndingambofi ndakakutsamwira meli kuti kwanzi waprova post pamvenge because inini ndiri kubvarurwa. I have to accept it kuti ndiri kubvarurwa because ndo zvinoda vanhu vanonakirwa nekubvarura. But when it comes to fake news, pane imwe fake news inokanganisa meli. Fake news yakaitika kuna misipirikisi nefake news yekuti kwanzi zuva rinogara meli aiwa meliworisisa nguroza ndina pekugara here inini.
Inini sinoti my place zvokudza vanhu kuti iona po pekugara. Ini chero ndikataura hangu kuti zuva anapo pekugara muri kunyeperana, zuva ane apartment yake vanhu vanongoti inhema ari kukuzirira zuva. Saka ndakatotukana nevanhu vakawanda. Koinga ndakatukana nevanhu vakawanda stereki 1 kuchinzi zuva hana pekugara. Saka ndakapesa ndangoti iyi haisi yangu, rega ndinyarare ndisiyane nazvo. Because kuudza vanhu zvakafanana newe zuva handitika kunongonzi mele hana murume hey this and this. Ukatiudza vanhu kuti kunyepa handiona vanhu vanongoti ungagoti chii handiti ndedze mudanga uri kugwira. Saka ndopesera wangu tarisa woverenga woseka wodarika handiti waona. Saka ndakapesa ndangoona kuti kutukana nevanhu over nyaya yakubetseri zvina ndingoverengawo ndidarike ndichiseka ndichinda because zvinhu zvanga zvatonyanya. Saka ameno ikoko you are right kuti it's not your place to say kune vanhu I was one pekugara and what not. Pane confusion conspiracy ndakaona achitorwa navanhu kuti same apartment same whatever building randinogara rinogara business people, it's a corporate building. Ndo zvandada kutaura kuti kana muchipi misipirikisi makavaona background iri mumba mangu endai pana Donald in denial where he has the same apartment. And then panana unati ne apartment yaso miss in 2016. Mama diplomats eku ANC vano garapano foot. Does that mean all these men are in my house? It simply means the apartments are the same. So I wanted to denounce my rumors ekuti zuva hana pekugara, and I ndo panda ndichipa but my clients anozotadza kuuya kubasa vachiti kwanzi uyu tori hana basa uyu hana chindikushandira ngozere. Now that let's tapedzera naipapoka no problem. By the way ndimumaunganidzwa pano ndini zuva muridzi wenyaya ndini ndine mhosva tukai inini varurai inini because inini ndini ndakatanga nyaya dzese idzi. People's lives being ruined and what not, but it comes back and points to zuva ndiye akaita stupid yekukanda zvinhu pafacebook zvasina business nazvo. I paid for it dearly and I almost lost my life pamusana penyaya iyoyi yefacebook izvi, and I understand kuti this is a dangerous game and I must suffer the consequences pamusana pekuti ndini ndakazvida handisi kuramba meli ndiregerereiwo ipapo ndichadzokera kumusaga ndidzokere kuzuva nation kwangu kwachetichaura zvatinotaura zvetichakanda mapicha evanhu pafacebook andipidza pu ndiregererei handifi ndakazvipa mafuti. I am not defending myself. I come here ndichitokumbira ruregerero kuna Mr. Pirikisi nevamwe vanhu vese vakavhiringwa nenyaya yefake news ishi. I am a lot of things vanhu vaMwari. I am not a homewrecker and I am not homeless. Alright. Saka chirega tinzwe panapa chizuva muzara nhasi pakazara mazuva nation, pakazara madiaries, pakazara mamvenge. Iwowo ndiwe muridzi wenyaya sekubvuma kwawaita Mr. Pirikisi tavarerisa vainda havo. Chirega itimbo tora macalls ezuva nation kudai zuva nation amene vachafona apa vachida kudirecta mabvunzo yavo kwauri iwo chivapindura. Saka iwe ramba uri ipapo tatotanga so hello caller aish idai mukola musangondibhaza akapanamba mubva makurumidza kurova pasi handika question and answer yapepe futi aiwa zvevanhu vari maparipuka mazuva nation anoda kuvhunza mibvunzo kwavari iwo rega tivanze kuti ndikudii hatisi ndiwo socialite uri socialite my sister. I only respond to Zuva Nation. Atingazivi kuti uyu ndii Zuva Nation ikati asi Zuva Nation ikaremember andiwana tinongotora makozi chete. Hello imakadi yenyu kola ndiripo muri right here sismen tiripo makadi inyaya iyi tainzwa zvedu asi nyaya yangu iri pakuti zvoni why are people iyo nyaya yekuvhengevhenge iyo isha inotishungurudza mufunge sismen isusu hatiisi masocialite zvedu but zvimwe zvinoitwa kuvhengevhenge ka imaita take control of it. Zvimwe zvichaurayisa munhu vamwe vachazvisungirira kuda kuudza chokwadi nenyaya iyo yekungoti upenyu hwavo hauchisiri sefu. Unongofunga kuti mangwana chamuka ndiri kuvhengevhenge chaitwa nemunhu. Saka vhengevhenge ndoroka gurupu riri pafacebook here nhaikola. You might take it lightly ka. I'm telling you. No, but I'm asking you caller. I'm asking you a question. Is vhengevhenge the only group riri pafacebook rinonyora hakuna PH here? Hakuna inonzi chi zim scandals here? Asi mabhashiro anoita vhengevhenge akaoma. Vanhu vachazvisungira muchafana here kuti upenyu hwemunhu hwafa nekuti akanzwa iso kana zvakadai so one day sismen. Because this Facebook handitika it's no longer an entertainment. We know of Facebook tichienda kufacebook kunoona kuti zviri zvikuitika what's on the market and things like that, but life threatening Facebook life threatening chaiyo. Ochiona kuti muri kukanganisa
the people who are listening to Benge right and Nanesaka. Mati? Benge. Yes, Sisimeli, you might not be in control of it, but you are the admin, Sisimeli, Timakari creator. So make... Saka, what do you... What I tell you, what do you think I should do? What do you think I should do in I think take control, whatever has to be on social media or on Benge. Please approve it. Cannot what I to call it a good way, could you make a group and Gary Varu? But you could take control. Take control of Benge, call and Dakun's why, and I say, and I don't think I can be able to take ownership of Benge, fashion policy, diaries, and things like that, you know, and Dinga Pans and the Garanakunya Pera in the doctor, and you could and you could find in my papa. Sarcastic kana kuedza kutaura kuti chii but ndingoti alright kana musingarikwanise kurivhara zvenyu Sisimeli. Kwa imimi naikola munoite chicha munoite imimi chekuti munotla kuti munotauka kumvenge imimi muri kuite yini? Aiwa handisi kutaura kuti ndinotya ndiringoona zvinenge zvichingoitika kumvenge. Saka mvenge asi kugadzirisa nyika here? Iri kugadzirisa. Kubvunza haisi kugadzirisa nyika here mvenge because majaya munoda kuita maskandari yenyu muchivanda muchita maskandari yenyu muchiitwa hata zvikupi muchitla kuti zvinobuda kumvenge handiti Sisimeli handichazive zvangu but anyway if my advice hangu kana kutaurawo kwangu kana kuri kutadzisa kana kusingaiti it's okay ndati ningocontributewo kuti zvoni mangwana zvimwe zvinhu appruvai zvinhu zviri right nezvimwe zvamunoona kuti hamuna evidence nazvo chimbomirirai kuapprova ndozvandiri kungotaura. Aiwa hakola chakunzwai chika izvo zvamatobva pano kudai zvanakakola mubve machienda futi kumagurupu ose ari paFacebook Zim social media news moenda futi zvekuzim scandal muinde kuPH muinde because tiri kungonyogwa ineni munombozaire kola tinonyogwa sei ini wacho munomboza tinonyogwa sei kurewa magroups munombozviziya kana tamsati mambosangana nazvo ma hansati ndambosangana kola munogara munyika ipivo ndinonyogwa kola kwene zvekutamba asi I pay no attention to that handi mazviona nditoignota hamene ikoko mubve maudza futi anonzani vari kuita zveroughness ruto kuyake wati zvaanoita izvo avhare muinde futi kwachihera avhare because magrupu acho akawandisa iko zvinoka angoivakuhwa ende imi vanhu vacho ndimi muri kufolowa makuhwa achona saka you are to blame imi you are the people following makuhwa iwawo so you are the people to blame anditi mazvona zvakanaka ine takunzwa asi zvisinei ameno tichakuzamawo nepatinogona napo kuti zvinhu zviite control ameno kuti sei tichangona kuti toita sei zvinhu zvacho zvotonetsa izvi zvotonesa musoro kola izvi taurai zvenyu it's okay thank you so much my sister alright iripo right who's calling now uyari kunifonera neunknown indian kola hello Sisimeli makadi tiri right muri sei right andakangotaurawo ndisandatanga kubvunza bvunzo wangu ka ndimbotaurawo nyaya yakola kola utiudzire zvokuita nedhata redu 1 2 mvenge ndeyedu grupu iroro harivharwi ndopatiri kuswerera ipo pai kana une mascandals ako iwewe usazviite because tagara tiri kutofudawo newekola wakaiwe so vanhu ngavasati toti mvenge ngaivharwa because vari kuzva kuti mvenge inoburisa jusi rese ndopati kuraramira ipo pamvenge papo mulockdown muno. Okay vai vari kuzviwa zvavokola endererai mberi. Okay ndada kutaura ndada kuenda kuna zuva ari kuhere zuva ngatidone asi tinogona kumufonera adzoke panapa mirai. Okay akana sipozuva rege tikontinueri kutaurike vanhu ngavasade kuti mvenge ivharwa vanoziva kuti mvenge ndo grupu hombesa ndo munobuda zvese imomo anoona kuti haadi zvefacebook ngaabve pafacebook ngaabve kumagrupu ngaasajoine because hapana munhu ari kubatsirwa bhandi kunzi joina magrupu aya joina mvenge tachitaurona zuva zvinonata hapo munokwanisa kufonerawo ndiri kutomufonera ndiwa ndiri kufonera apa pamwe aperegwa nedhata handizivi
Yeah, because they were born on Yaya to Isisina Muforo, Tatolosa Town, which you are a apartment, to a prince, to be told as a furniture, Sarana police, to go for the Fargo in the pie. Zuwa cha Davidi phone yake. Kama kana daira simu funzi. Bosi ne muvunze noda kupindurwa. Ringo ringa phone aisha Davidi. Aiwa chinodzoka sesimeli tofona. Alright. Ingota alright, no problem. Akanazodzoka mozofona futi ko zvine zvasi kudaira phone yake. Rigai vane zvekutaura timboisa vamwe tinzigouta mwana iona wose nyaya. Iri bosi simeli, thank you. Venge tinoita pamberi nevenge ativari venge. Alright, thanks Gola. Right. Rigai tipi David vamwe. Kola hello. Muri sei kola? Regeta iri background. Dzima iri background. Yadzima. Yadzima. Okay. Ini nangu ndiri kungoda kuti I hope Zua is still listening. I hope she's listening. Chero akasa listener sai no kuti acha I listen acha teerera hake. Yeah. But kuti Zua, you went to Dubai. And that was a mistake. We forgave you. Even I'm one of your biggest critics. Ndotera wandichiridza mere kuti wakaenda kuDubai kunotrafikiwa vana, but when you came back and cleared your name, I believed you. I believed that Tuesday, whatever, Heartbreak Tuesday. I believed you on that. I believed you 100%. Ndikatanga kuita your follower, ndotodza muningina wangu kuti munonda kuwacha Zua, because other than that Dubai issue, zvaunoprita zvese nezvauno other than Dubai issue nemazaya kwaunoti ekuisa kubandi mabelieve aya, but the Dubai issue ndo yanga yakandiita kuti ndisati ndinowanikwa nditeerera zvinotaurwa naZua. Pawakadzoka kuDubai ukataura kuti munhu uyu akakuita 123 tikabhilivha kuti wakandoramba billionaire. Ipapo ndo pamwe pandinokukweshenayo kuti kana uchizviti uri hure guru wakazondoramba gura nabillionaire Kenneth. On what ground? Uri hure rakachipa. Saka maida kuti ahure nabillionaire kona. Maida kuti abvume kuhura nakuna billionaire. Kana chizviti hure andianozviti kuhura tichahurawo mangwana chakati andianozviti hure guru. Warambire billionaire kana uri hure guru. Inde zvakaoma. Wainidha kutoticha vase vana evidence vaya vamuri kutora kurekurota vaya kuti ona isu takaenda tikandotora mabillionaire. Waramba kuhura nabillionaire. Saka uri kuhura nezvimataxi drivers zvauri kutora kutrepa uchiita zvimapicture zvazvo pano. Asi tiri kutoziva tese kuti for real mbuya vaya havana kuuya pano vakakucontradicta statement yako yekuti wakaramba billionaire. How dumb are you? Anyway, ndakakubhilivha ndikatena into a Zua supporter. Nekuti ini ndinoti pese panonzi Zua ndaijajata kuti mwaiwe wakandomira iwe kuchita endorse the most vile and hated person in the Zimbabwean community. Uchiti, she is my sister. After spending 19 days with her, unoanza kuti she is your sister. How much of poor judgment do you have? Now we are here with you again. Watora picture yemunhu. Handiri kuona ndiri kukudza kuti ndakachinja mind yangu ndikakutevera nyangwe muningina ndomudza kuti follow Zua ane message. Because une substance Zua ndiri kunyepera. You are highly informed. You are very articulate. But kuti ndigofunga kuti wakandomira na Edith Chibamu kuDubai ukamuendosa usingazi kuti uri kupimbiwa ukapuwa Kenneth ani here uyu kwa Michael Jackson waitaura uyu, and it's not okay to you kuti uri kupimbiwa ukauya ukachema pamberi pedu and you were crying my tears are genuine kuti hauna kuona kuti munhu uyu
haunidi kuchema misodzi yako uchiningirikina. Nhasi takagara pano waitazve a still mistake. Watora picture yemunhu waisa apa. Saka zuva your own downfall ichauya kubva kwauri. Wakachenjera, you are very smart. Ndikutokuudza kuti I'm an older woman and ndinotokuziva iwe nanasismeli vacho ndorikuziva lese from kwese kwese. Handizvi? Asi kuti waita poor judgment yako iyi. Again, tipano tikuchema newe tichedza kuti tikuteke exonerate. How much tanzi? Handinoziva bhuku riya ratakaverenga kuti imwe tanzi ichabvera. Vanhu vachingokuti taona zuva waita zvemistake nhasi, waita zvemistake. Uri kuita mamistakes ari big zuva. You are very smart. Zuro ndakainda ndikakirina imba yangu ini. Ndawacha live yako paka kitchen kako kari smart kari clean. Newe wacho gona skin yako iri clean. Zvese neconfidence dzako wabuda muhospital. Wakada ndakamira ndikakirina imba yangu ndikatora video ndikatumira muningi wangu ndikati ndakirina imba yangu nokuda kwazuva. Ndati ndakirina imba yangu. But I'm your biggest critique. Okay? Paenda ku Dubai paya. Paukanzi woda kurohwa muSouth Africa paya. Ndakati dei pango ndakachema kuti ambomuita woni kuti asandorohwa ndiani. Nekuti ndada kuti ndorohwa. Uri kupimba nekuti ndakabelieve kuti iwewe zuva wakaenda ku Dubai uchiziva kuti pane dirty business riri kuitika and you were willing to get into it. But pawakadzoka kuita video yako ikai ndakaona kuti 100% munhu yanga ari innocent. Munhu yari innocent 110%. But how dumb can you be uchizvisa pa situations idzodzo over and over again? Zvinotakamira pana nemurume wayo ari kuti wadestroya life yake. Haasi kukublame iwewe, but technically ndiwe wazviita wauya nazvo pano. And handizivi kuti mwati hanzi pane picture mbiri. It's not only one picture. Hanzi imbiri, it's more than one pictures dzakatumirwa nazuva paningirikina. Handizivi hangu kuti mungagona kuzviverify here kuti haizi imwe. Nekuti one tinogona kuti it was a mistake. Tese tinogona kuti it was a mistake, but ipapa panozoti prince. Were you obsessed? Kuti waona prince ukati ndaona umwe prince zve kubva from one prince to another prince. Were you obsessed? But inini ndiri kubelieve kuti apa kapa ngatisapersecute zuva akaita an honest mistake. Kana mese muchada kundoti chinyi zvenyu, this was an honest mistake. Munhu uya hazi desperate for men kusvika pakuita zvakaita izvi zvatiri kutaura tese pano zvatakaunganira pano tese. It is not desperate for men kusvika pakuita zvatakaunganira pano tese nhasi. Saka kana kune chiriko ava Mr. Prince vatiri kuvanzwa kuti vari kuita go after vanhu vakazondo posta vachizviita endorse kuti zvide, but zuva made an honest mistake. But ndiri kungoti zuva your own downfall ichauya newe. Don't keep on making these honest mistakes because kuti nditi munhu wese akakuti zuva iditi chibhamu ukadzoka ukamira pano ukapfeka sikafu yako iwe ukadefenda iditi chibhamu. Wazondoti after how many months later wazoona kuti ndandichipimbiwa. Munhu wese ari kuona kuti uri kupimbiwa except you. Iwe wega ndiwe usiri kuona kuti hausi kupimbiwa. Uri kupimbiwa waro. And wakandodzoka ikoko usina kuita I don't care how you make your money kuti unoti uzviti uri hure, but tiri kutoona kuti kwaiditi chipamuko wakaclear name yako 110%. And then ndinotokubelieve and keep on going, you are in the right direction. Apa pekuzoramba uchiuya uchingoapologize uchingozodinika wazopinzwa pakuti wakakanda picture yababa vasinei neupenyu hwako. Ndo pari kuti chenjera uchazvidestroya wega. You are very articulate. Vanhu vanokuteererewe. Ini pano ndakati munin'ina wangu kuteererai zuva anotaura zvino musoro. Kana kune vaya vanozviti mahure nemasmall house nevari mudzimba vacho vese anotaura zvine musoro zvinovaka. You are very articulate. Une substance mune zvanotaura, but substance yako iwe haugoni kuzviuza pakuti iwe uzvibetsere. Uri kuzvidestroya ugodzoka again uchiti ndaita mistake. It's an honest mistake, but waitorerei picture yemunhu achiita
zvinumba mako usina kuti Mr. Nengi ndiri kukutorai picture nditaridze Amenhotty Bay anonzani. Mr. Pirikisi ndiri kukutorai picture muratidze kuti muri muno masvika. Ona zvazvaita manje. Nyaya iyi haizi diki. Wasvika wamuhospitari uri kuzviexposa kuCovid-19. Wagara muhospitari 3-4 days mukore uno weCovid-19 nekuti waita marara waita. Use a common sense. Wakachenjera and you are worth more than this. And zuva nation yako nevanhu vako vari kubhilivha because wakambara and unotaura substance hautauri SH yoga except mazaya yako handiyo hanzwisisi nestonyi steaming yako zvese zvimwe zvaunotaura uchiadvisa vanhu zvinopoinda mbiri zvine mbiri zvinobhilivhika ndozvodaida hangoti ndingotaura kuti zuva usaramba uchiita mamistakes aya asina kuti tichatogumiriste no achakudropa and achita bring down. Okay. But one thing yandoda kutukudzaemese kuti zuva uyu this is an honest and innocent mistake. Okay. Kola vati tivhare mvenge muri kuti kudii nazvo guys because zvamuchataura panapa zvichabuda musarudzono zvatichaita. Ingati mvenge kana iwewe mberi uchitaka nditengesere mvenge I can handle it and control it. Mvenge haifani kuvharwa. Mvenge munozvati yakatanga kuti iwe meli you are the founder of mvenge painternet. Mvenge takazvarwa iripo. Tikakura iripo kuZimbabwe handiti. Haifaniri kuvharwa. Panongoda chete magate controllers. Saka kuti iwe kana uchida iwe meli nditengesere mvenge I can get a hold of it. Iwe wageza maoko but unezita izvozvo vanhu vakauya ndiwe the founder of mvenge handiti. Unobuiswa endorsement yakuti mvenge founder ndimeli imaisva handiti. Yeah. You cannot get away. Yeah. How will you get away with that? Ndakazosiya ndikati vanhu chisara ndiwe muridzi wayo uripo unzi ndiwe. Hausati waita relinquish your titles. Your title deeds yekumvenge. Saka kana uchida ndanga ndati hangu inini nditengesere I can buy mvenge from you. Ndoenda imo and ndinondetiza kuti nekuti izvi vana baba vanga achiti saka iwewe wanga uchiti tozorega kukuita izvi. I can't remember the statement yaameka ipapo ndikati aizvi muda kuti murume yaite come after you. Aita come after you kamurume. He can come after you. Ndizvo kutobraga. Yeah. Saka mvenge haifaniri kucloswa. Hatichagoni. Haigoni kucloswa mvenge. Yeah. All right. Vanhu vanota leave mvenge. Inoda better control. Okay. All right. Thank you very much caller. Then tositara kuseri kuti mwenipa mari ndokupa yenyu mvenge. All right Melin. Sharp. Right. Mirai Tony. Nyaya dzacho. Mangura vira kufona. Hello, mangura vira kufona ndati matoneza nekufona. Makadi. Taneta nekufona ka. Aisha ndi Brian. Ndoti chipinda uti comment kunesa manje. Apa ngonzi munhu angowana 2 minutes zekuti comment. Tese tikwanise kukwana maona. So inini angupa nyaya zuva iri kantange ne kuadressa baba anzi Mr. Pirikisi or whatever you call yourself. Sharp wrong ka yoga ati shandre iwewe kana jera bhulani wekumabasa kwako kwauri bosi kumatext uko chwaza zvikuita pano pa social media hauna right yekutuza zvikuita hauna right yekutuza kuti nyore yekutuza kuti comment yakati because at the end of the day you are just a member like everybody else kana wati vise post ka unotaura zvakanaka bari kwa demand manje wakutinyorera masamanisi ka tokona tongokuraza futi kuti atibvise post yacho kana yesvike zvakupuwa tokupa maadress tonata noiwina at the end of the day game yacho ndiyani learn to approach vanhu mune zvakanaka because kada kuti blame iwewoka isu sakangotora mascreenshots ayakapostwa zuva ndiye akaposta foto rako ega handiti vanhu vachibva vangotorawo makuwa vachibva vatanga kufamba nemakuwa saka iwo sei usura kuadressa zuva wacho 1v1 palive
uchida kuadressa the rest of the world kuti munonyora kuti vakunyore zvanga zvabva kupi azvanga zvabva panazuva wacho saka izvo kuda kutoti threatena izvo kaizvo ngaatoita izi zvake isatombomutya kana hatimukwate social media iyi kai vakawanda vakai vachizvitutumadza vakazopedzisira vachepa ngaatidzetsaura navo zvakanaka hatishandire iye kai kana achibhula vanhu kubasa kwavo ndikoko then toenda kuda zuva manje haitizuva understand ako iwonoza kuti ndowirirana une pazvinyazi chichichi tinowirirana because ndinodawo zvezvinyazi parapa inini maonero andaita nhasi ndichikomenta zvangu zvirifeka iwo warongana naprince yokuti no prince since ini riri munhu wevanhu let me go out there and take the fall and you decided to come and put yourself on the chopping block ukada kuzviblema but kuzviblema kwako anga uchita mapoints ako anga still strong zvekuti anga achikwanisa nyatso kusustaina argument yawanga uya nayo because zuva let me just give you something that is very simple uda kuposta photo pafacebook uchaenda kufoni mako uchaselecta the photo racho rauda kuposta waselecta photo irororo ka uchaselecta toda kurishare painstagram here kana pafacebook uchachuza stage number 2 stage number 3 uchanyora caption stage number 4 uchaconfirma kuti do you really want to post this photo kana kuti no stage number 5 uchamira ma-reactions evanhu then of course stage number 6 yaya kurealize kuti no ndamamira let me delete the photo saka unati pese pazvakaitika it was a mistake kana zvikanga wakagarira foni igaro raibaya foni rakabaya yes choose a photo raprince rikabaya yes kanda kufacebook amanaka hatisiwana magrade 2 hatisi magrade 2 une message awaida kutosenda that was not a mistake une message awaida kusenda but it backfired now wakuda kutry kuda kunge wauya wako chitechi wakuchitokuandasenda tokunzwisa urumwe wedu kana tichinge takuzokuataka kuti tinosiyira peusahwira nepeukama but inara kuitenga argument yeyi tingotaura chete kuti pane zvanga zviitika but wakazorealiza kuti no yami no ndamamira dai nasingafanira kusenda photo but zvokuti it was a mistake chichichichi aiwa kuna mistake yakadaro bhuruwa and it then page 3 2 minutes zangu dzakwana ndorangoti ndingoti gagaga vamwe mapindero page 3 awa vati vheke ngaivharwa mother or whoever you are akati sister imimika vhenge ngaivharwe zvikudaro because isusu vacho admine pamvenge totonyorwawo vaashford vanonyorwawo vanhu pajuti vakanyorwa vanhu bedi vacho anonyorwa vanhu inini ndakanyorwa vanhu so what makes you think kuti group rinovharwa because daitaida kurivhara ka tingadai tikati paakunyorwa mail apo ngatitirivhara harisi kuzovharwa mvenge iwo ndo ungatovhara makumbo ako wotovhara life yako but as long as you have something to hide aiwa mvenge haivharwa yovhara life yako and protect yourself and protect my secrets ako but ukadaramba chizhadabura makumbo chingorekodwa mavideo chita sesesese uti hanzi ngaivharwe because yaruina my lives if you cannot stand the heat just get out of the kitchen urigarire mugroup ravanhu varusati vanhu vasina kwani tine problem vanhu vanoda kuya pana pakuda kunyepa kuna vashange vakanaka mvenge yaparisa my life just get away with the fakeness muri fake vanhu mimudaita basa raunyepa panapa mvenge ngaivharwe yaruina my lives imaruina my lives vanhu vangani tikada kuzvicherechedza how many lives have you ruined munotora vanhu varume vavo vanhu muchisiya vana vanherera vasina vanhu vanobhadhira maschool fees muchidana navarume vanhu muchihura navarume vanhu muchiroya varume vanhu vakakurorai kuti muchivatyisa madhuru how many lives have you ruined most of the time just because of a Facebook group a social group makuti raruina malives emimiri yamadouble standards hatisi kuvharwa iwo ndo ungatovharwa iwo ungatobuda totokubloka ati group icharamba riripo tumwe dzangu dzakwana ngapapindwe munhu. All right, thank you, Brian. Caller, hello. Caller, hello. Hello, caller. Unofanira hii kana kuzera usidotoa. Right. Hello. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Aish. Hello, caller. Yes. Hello, caller. Aish. Hello, caller. Hello? Yes. Makativo. Turaiti muri right here njadzi. Tosimba nochaurika pa Cape Town apa. Ndakutora rangu 1 minute chete. All right.
yairipo ndekuti muna pakutaura nobrian ndikupindura naye pamatauro aita bhozi pane zvaitika pane zvaitika saka vakuda ngokavha nakavha I think nyangwe dzinoza from an endless point of view ndinozoona kuti vanenge vakambodanana Itai Hello Shakira hold on caller Tanaka iyo dzimai chine chenjo vanocharidza rakadza ndikuita hamusona chikuita noizi kunosvika kunoku right endere mberi koleni pane zvakaitika vakatambidzana vakanati no taita mistake because vanenge akanakirwa spirit ndobva vazoona kuti vaita mistake zvakuda kuvharavhara zviri izvo vanozivanaona but anyway kuita kwevanhu zvinowanika saka vanenge vakukambidzana I think musikana wake chaiwanyanida stereki apa zuva angaperera I thought as much because makuseni pandafonerwa pane musikana mukadzi anga achivava nechirungu achivava zvekuti ndati iye takaipa saka azona kuti akusira but kudana wakadana saka iye muchinda azamupirikisi ndokushandisa vamwe ngarigoshandisa vasikana ndatorodzirwa kuna zuva because angatiperei maona waita chii because anzanika business job chichiso saka pamafesa ngakutara market iwe kuona zvaitiona swere chichiona kuti anoitula vakadzi achidzana navo futi uriona so vari kuvharana thank you all right thank you very much caller maita basa regaitizgova muti matenda here caller zvivainda tatichida kubvunza mubvunzo right angotanga kufona ndiva ndotanga kungotora guys caller hello caller hello makozi akawandisa panapa mutonogani caller hello tiri right muri hanzi seiko brother torambira malavu nemalights hendei andoikola yekuti izvozvo kwani vanhu vanonzi gurupu rwarovharirwei kuti paita chiskandal iskandal kai amonei ndinoita zveaiti sisimeri ndoyaumba kweindotizoda ndambosvika ndambogadzira kompyuta ndiri mumorning ndakusamu ndakaisunga inobudayo zvakanaka venyaya yacho vamukuru vapinda apa poona ndakasunga morning gown ndiri ndikugadzira makombiyuta pakaipa ndiri kumuona anguziva macomments umu ndiri kumuona macomments umu smoking gun inonzi smoking gun katiri kumutemo kulaw smoking gun what do you do mapurisa asvika munhu akafa une putiri kudau kuti handisingauraya munhu no ngatibokufaya mukati so inoziya adult zvavanoita hatinei nazvo vari kuda kujustifya kuti obviously havangataura kuti haiwa pane zvaitika but tora foto like Brian vataura kuti kungona picture yapotwa pagroup unoenda mastages uchiti yes 3 stages yes pakaipa whatever mistake so now I don't think the mistake and I would want to think kuti vanhu vanongoresolva maissues avo vasina kuinvolve because isusu takaona kati tinokudza tingori mucommon section chitaipa kana zvazonetsa
takufumza phone tubaya to takukola. Ndizvozvo. Thank you very much Kola. Maita basa yini? Maita basa re contribution yini? Yeah. Thank you. But the group arriva in. Anita. Toita marishini. For entertainment, like what you provide is entertainment. We just have to be honest. You can let Dora don't Dora whatever I see. To go and go. Sugar. Yes, down the better. All right. Thank you very much, Kola. Right. My love, my legs. My love, my legs. My legs. Kola, hello. Hello, Kola. Hello, thank you, Kola. Anyway, please stop attacking Brian in your comments. So go on. Stop attacking Brian. Okay, kuna kugoma comments. Yes, that's attack Brian. Attack Brian. Okay. Namatemba namba yangu nayo yaunayo namba yoyo namatemba. Endera mbele. Yes, mistake kana kuti kudizwa ari kuita. Hazvinei nesu izvozvo. Ndiyakaposta ega free takutomuziva. Ende hatimudziro zvekuita. Okay. All right. Yes. Ende ndikubvunza kuna Zuva kuti Zuva zvakaita hazvimeki sense. Nokuti iye ari kuti prince akaenda vachigadzira laptop yake. Prince ari kuti ini ndaandichiita zveWi-Fi. Zvine two zvakatosiyana hazvisi kuenderana. Yes, ngavaende vanogeza mai vozouya pano tanga kutaura nyaya yavo. Toenda kumalive tonovasapotera ikoko. Please stop attacking us isusu makomenti. Tiripo pano kukomenda nokutaura pfungwa dzedu. Okay. Kwaitovhara mvenge mati kudii nazvezvo? Aiwa hativharisika vhenge. So ndonyaya tanga kuti vhenge here utanga nasi. Haisiriyo but kubva nhasi songa hatichatombosime sonyeni nokuti hazvishandi unogona kungosiyiwa uchingasima sonyeni yacho. Okay. All right. Iribo Kola, thank you very much. Right. Aninga ngotanga kufona ndiwa ndotora. Kola, hello. Hello. Hey, thank you for giving me this opportunity. Well, there is an 80% rule. What you did, ausiemurulene kuti aura nekuti wautendera ikoko wautenda the next one akuzoti akuurire ndiani waenda kune wechituu saka wororwa woramba waurirwa wororwa woramba waurirwa ndozvakatika pana Zuva akaonge there are greener pastures outside of a marriage. Now aona Prince just enjoyed the fantasy yekudani munhu ane magaro ane social life, but he's not proud to call Zuva my girlfriend. He's not proud to call Zuva my to-be wife. That is why he has denied Zuva katatu sekuramba kwaitwa Jesu pamuchimbikwa. So Zuva, what I can tell you is, as a woman, upenyu hwakurarama mafamily houses. Chimbotudzwa kuti what do you do for a living? Chaunoyanyoidosa chacho wataudzwani na Prince kuti basa rapera. Chaukuti hanzi you tell me you forgive me. Then iwana totaurolwani kuti he has paid for your mistakes. Basa raenda. Chitodzo other than mambokadzi losheni nechichi indoda kutojoinawo zvaunoita izvozvo zvinoita kuti zoni urarame upenyu hwauri kutaura ihwohwo hwemafamily. Rega chihure hachibhadhari chinokuraramisa 3. After that watongochembera sevakadzi vamwe vese ava.
Zuva, what you did was to lose your marriage. My wife came to me from dignity. Ukada upenyu, some sort of material of the fact of the FND life and decide mukwa. Training is nothing but the good for mukwa, out to mukwa. Sit down, Zuva. Get a job, get educated, get empowered as a woman. Even on a few things about Zuvani other than good graduate. Apana no taura kibano ari married vade kuramba ari married jano asiri married vade okuba married andina zvamuruma kandi hurira ndo urao. What kind of crap is that coming from someone anozitani he has influence in society in Zimbabwe? What does even the word of God say? Tota unamata anasekuredi vaitiki vanasekwegara marara nambuya varuko varuma vachididi but vanambuya darambano varumao shoko ramwari rinoti haudzorere chivi nechimwe chivi. What is she teaching? Ihure rikuda kuita mastandard yet she's not educated. Get empowered, educate yourself. I'm talking to you right now. I'm not bragging or what. I'm married. I'm an accountant. I know kuti ndaramba nemurume ndozi yapekutsika. Iwo karamba nemurume chitu chabatsira pana printer nebusiness. Uda kuvaka pausina kuisa foundation. Uda kudyara pausina kuisa foundation. Uda kukohwa pausina kuisa foundation. At your age watokura so wakatononokera. Go back to basics. Go and get an education. Go back to basics and then unoshanda murestaurant. Chitongo zikamisa zvako. Utongotanga from basics because right now I tell you guys, we'll give you 3 months. You can't afford this lifestyle. You're walking a few days ago. And it's a setup. Prince after the summer, if I don't damage you, but arrange. If you want me to keep on supporting you, don't end up on social media. This is our story. And you want this our Semuni. Could you not rambra the moon like that? Akuna mistake ya unye tumirana 12 1 AM. Of all the photos, why did it go to photo appearance of all the photos? Why appearance? I didn't want to what is you really did well. Life you manaso better both sides. Well done. Martina lockdown. Thank you for this opportunity. Thank you. Kom kwa ingainde ku blog kwa itivare munoti kudi nazvo. Ndenga ivare. Politics strength irapa ndenga. Latest news, even if that on the quite my election, my results in that. After that, who would have a BC we learn a lot about the exactly. You gave food to one. You are not you are the first man to get this. You know what you're doing. I knew what I'm getting. Anyway, beyond the child, Donald Trump to Chai. I know to tell was my journalist. I know that about Donald Trump. Saka Kiki, a meno pitchy to sit down. Bring out for a father, and I will not always sue. She told him lawyers and was also me. I'm not a lawyer and accountant, but she now found about the game. But this kind of that we pardon your name, Mrs. Nelly. If it married such a lawyers, you did a I don't speak it. He only has a small business. I mean, when I make a mistake, he's not a billionaire. So he can't sue 146,000. Guys, try. Let's see. Okay. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you. Kola, hello. Hi. Yes. How are you? I'm good, and how are you? Did you write? Did a message for Sisi Zula. Zula, we were on your side 100%, and we were understanding. Pawanga uchedza kukava nyaya dzako. Nezuro ukaita live. If Prince was married, right? Umhanya ku bedroom ukatora ring ya Prince ukaipfeka pa live takakutarisa. Ukapa statement yekuti dai Prince anga ari married, mukadzi wake anoziva shoka dzake dzandaikwesha. And we were on your side. Ukanyadziswa na Prince nhasi pa live. We were on your side. But pakuzotuka Brian mainini mairasa. You are living in a fully furnished flat. Zvatinoziva nyaya dzenyu tinge tichidziziva mainini. Dzekuti mangwana makuseni apirikise vakambuka vachiti go.
mapirikisi vakamuka makuseni vachitaura rubbish. It's over with you. Brian's sexuality has got nothing to do with you. You've got your own private parts. We love you, we loved you, and we supported you even when we knew you were lying. Siyana na Brian. I didn't see the live. Ichano ona live. Siyana na Brian. Iriko re live ya Zuru. Live ya Zuru iriko zuva akanomhanya akanotora ring ku bedroom. Achiti ring yamuri kuti ring iyi ring. Apedza ipapo akati if he was married, mukadzi wake anoziva shoka dzake. We knew she was lying, but we stood by her because we love her. But yaazonyora yesexuality yaBrian akanya wairasa. Okay, chatonono wairasa. All right. Ko right aripo ari kuzvinzwa ari comments umu. Right. Ko hanzi MM closed todi nayo. Chi? Hanzi MM ngai indo blog todi nayo. Aiwa singade zve ngaangoenda ka. Okay. Sorry zvo nditori pahasha kuti kwaita Brian akuna kutombondifadza. Andina kuona comment idzo. But no. Audaro. I didn't see that comment. Chatu try kudzokera back nimbotsvaka. Anyora pa comment apa kuti iwe Brian zvauri kurara nevarume vevanhu ma-school fees evana what has Brian's private parts got to do with Zwabani and Prince Pirikisi's issue? No man. Let's respect each other. It's true. Shakwana, if Brian is gay, if Brian is straight, how is it affecting Zimbabwe? Brian, man. All right. Thank you very much, Kola. Thank you. Right. Kola, hello. Right. Ini ndongo tatanga kufona ukwana ukudiwa ndongo daira. Kola, hello. Kola, hello. Hello. Yes. Hello. Yes. Mrs. Melly, ndoda kutaura about Zuva. Zimai phone iri kumasure. Hello. Zimai phone iri kumasure. Hello. Zimai phone iri kumasure. Yes, ndoda kutaura about Zuva zvaangati pazvemapic kuti hanzi akaposta nenge. Tidzimireiwo phone iri kumasure. Tidzimireiwo phone iri kumasure kwenyu. Imwe phone. Inini I follow Zuva ku page kwake. Tidzimireiwo imwe phone iri kumasure kwenyu. Alright, ndakudzima. Ndadzima. Chitaurai. Okay, so I follow Zuva pama-platform akhe ku-Facebook sese neku-Instagram. Zuva akamboposta inonzi picture yaPrikisi. Akaposta half picture yakhe achiti hanzi it's soon to be deleted. Saka it's not the first time Zuva achiposta mapicture anengirikini aPrikisi uyoyo. Akaposta nenge about 3 pictures achimadeleta, achiposta achideleta. Saka which means there was something going on pakati pake iye nanengirikini naPrikisi. Maybe Prikisi azoenda kusera kanomdzvanya akati zvoni Zuva zvawokuita haasi kuzvida or something. But Zuva, it's not the first time achiposta face yaPrikisi. Even ku Instagram, ku account yake yeZuva Havani, she posted picture inonzi yaPrikisi yawo yachihalf picture vari mubhazi. Saka ngaasade kunyepera vanhu kuti hanzi ndakaposta ka1 by mistake. There was something going on between these two. Okay. Right. So Anzito, okay, Kola Vadona, right. Kola Vadona. Right. Another caller. Kola, hello. Hello, Kola. Hello. Yes. Hello. Yes, tukunzwai. Ndataure. Taurai, takatomira tumtauri. Okay, inoda kukomenda hangu anazuva kuti uri rakachipa wanzo chitokutanga chinoda kutaura. Taurai. Womatapedza? Chechitu. Sandapedza ndipedza nazuva. Chechitu zuva uri hure rakapusa. Sera naBrian. Ane newe zuva. Sori duzi zuva. Sitotsa kutsvaga. Dzimai phone iri kumasure kwenyuyo. Dzimai phone iri kumasure kuita noise tikuzwa imwe phone. Uri imbwa zuva totsa kutsvaga iwe zuva uri duzi. Wazvinzwa?
zvako zvamapicture waposa yapirikisi nezvouita zvezvo wakachitonyepa zo une mission yautori nayo watofeila warambwa napirikisi pachena chinoita imwe live yechi2 divorce part 2 andawambira divorce part 1 yayo wakaita pekutanga chinoita imwe divorce part 2 chimboona futi kuti unoita chinawo this time around rido zvezvo tatopedza sosismith. Alright, pakanaka kola maita basi kokwanzi tivhare mvenge matikudii nazvo. Alright, vatoenda. Ish. Iye ngaabude yeye aroti ngaivhare mvenge ngaje ngaavhare mumba kwake. Alright, thanks kola. Right. Makoza acho ari kuwandisa zvino ndichagoziva kuti ndononga yani. Nasi live yacho. Hello kola. Hello, masara tasara masara sei 2 minutes zenyu kurumidzai fast mvenge aibva zvokumhanya kumuka makisento munge vamvenge kachi vachitaura kuti mvenge ndaibvako idhata rake rinopinda pamvenge aibvako tisizuva nezuro manheru makanitumira message muchiti ndini ghost tatabva earlier on live inopa yatanga kunzi kwai ghost rawanikwa. She accused me. She threatened me. She called me a bitch. Ndinoona nemhata yangu sisi handiuri neyako. Nezuro manheru. Nezuro. Saka Lorraine Mukundu Amanda. Akatuma Lorraine Mukundu message achiti kwai ndini ghost. Rokufamba paFacebook. Nditaura nyaya dzake. I need an apology. So don't try my one ghost. You need an apology from Amanda. She said, I am sorry for what I said. Sweetheart, your name. I didn't want to no, and this. But she has apologized. You want to ghost and this. Yeah, na tricky. So what you want to ghost? Can a ghost listener email address LOMUKUNDU@yahoo.com or at iCloud? No, sweetie. Now I apologize. I want an apology from her about that. Because she threatened me. I can't just watch your back. I can find you anyway. You stupid bitch. You know what I is, sweetie? I know what I should report. No, what I should report at the end of the day. The 10 down. Yeah. I didn't see this one coming. Anyway. Pakaiva. Right. Hello. Hello, sis Mene. Muri sei. Ndidzimire phone inenge iri kumasure. Mushe. Ndadzima. Ndadzima. Okay, I think what I wanted to say is Mr. Brian. Nyaya iripo panapa inini hangu ndinotera zuva. And zvaitika zvekuti akaposta mapicture yaPrikisi yakapostwa the latest one yanga ari mugown. Yakapostwa soon after evidence akanga kutaura zvakawanda zvekuti zuva ari kunzi hana pekugara chichi and stuff like that. Ndopakapostwa picture iyoyo. But waindiri kuti Prince nazuva vari kuita mapenzi vari kuziva nyaya yavo ndeyekuti gown ranga rakapfekwa naMr. Prikisi vachigadzira computer yaMr. Zuva is the same gown Mr. Prikisi was actually wearing vachimasishwa makumbo nazuva vakachivigwa face yavo. Zvinoitika ipiko zvandozviruza zvose zvinhu izvi vana days vakanga vari mulockdown vachimasaja namakumbo vachiti this is how to keep your relationship going vachimasaja namakumbo. Even if you look at it, got the same body frame. Itori body frame yaPrikisi. Iye Prikisi akabva sonzi, oh, is your guy going to also massage you? Akabva amumassage. It's the same gown. Ranga akapfeka. Because pane paakavhura beya tikapoza taona same thing. But ranga akapfeka hake chindu yake mukati. But gown rimwe chete. Ndotouya kuti back to hanzi Prikisi ishamwari yemukomana wake. Saka Prikisi ari shamwari yeboyfriend yaZuva. Ositoona zviri really possible and shori nehunhu kuti oenda kumba kwemukana kwegirlfriend yeshamwari yake kunogadzira computer. Shamwari yake boyfriend yaZuva yacho iyoyo the imaginary one. Yototi hodhi yogogodza yowana Prikisi arimo akapfeka gown zvotomeka sense. Ouya obva ati akaposta picture by accident. Ndakateerera thread iyoyo picture iyoyo. Akaposta photo yayo paZuva Nation pagroup akanoiposta paZuva and Friends. Saka ina handizive kuti kana muine magroup nepage unokwanisa kuposta at the same time here kana unoposta ka1. And vanhu vakabva vauya vakatanga kurwa papicture ipapo paakaposta. Iye Zuva wacho as accidentally she says kuti akaposta post. Akauya
akatanga kupindura vanhu mumacomments muaccident yakaita iyoyo. Saka ini ndiri kuona sekutaura kwanga kuchana evidence rekuti zuva hana pekugara what not what azorambwa akabanzi handisi kubhadhara rendi what not. It could be true because the very same day akaisa nhingi akaisa that picture ndopaakazonobudira ava kuhospital. Alright, ari kuti akakwidzwa BP nezvinhu zvanga zviripo akanobuda ava kuhospital. Kuisa picture by accident ndopangabva pakuendesa kuhospital zvokuyoka machubu nemachubu. Either munhu anzi get out of my house because what I see Purikisi ane wake musikana chaiye waanoda ndiye waari kuuyira kuzocleana zita rake apa obva aramba zuva because zuva anozvita nethick skin saka iye she can take the beating haana basa because agara achingotukwa kuti hure saka kwaari iye pamwe maybe hashina kana basa kuona kwangu iko tobva ipapo as well zuva akamboita live yake achitaura nyaya yekuti akanga akazvigarira paakaita paend for better I don't know akati akaenda parestaurant akanogara akanoorder glass of wine then this young Ben 10 akaya akamuapproacha maona achimuti anomuda akati haasina zveserious relationship ari kungoda zvesex saka it could be it's sex that has turned into feelings and then pane zvaitka kuseri ikoko uyu akabva ada kukanda pafacebook because zvichakoza havoc zvekuti zvichanosvika kune munhu waada kusendera message kuti zvisvike kwaari either kune musikana chaiye waada kutokonya wakusukana anogona kutopla but then the guy is not having it because nyaya yavo yese vati tu you can actually see kuti vari kukadhiridza in one way panhake ari kushemwa but zvekuzonzanzi misa havane business what not vari kulambasana ende zuva munhu akuti hake no strings attached either ari kubhadharirwa rent or ari kuwedzererwa but right now my benefits are at ari kunzi if you don't do this I'm taking this because kana apology yake sorry yenyu because ari kuhospital ari pazvimamachine zvake akabva aita video akabva ati leave Prince Purikisi alone, he has done nothing wrong to you. Tukana ineni as much as she is Zuva akangoti guys ndakanga posti by accident please ndiregerere iwe. But why then take also picture ya boss wako vari mugown wani kuvatora vakapfeka kana casual kana formal vovatora vari mugown because ari kutoratidza kuti munhu atomborara because face yake yanga ichoriwo yakatongozvineperawo zvemunhu wopamwe maybe akatorokutika maona. Why would you then take a picture yemunhu ari unless if you want to go and gloat to somebody else kuti murume kwanga rumba mangu right now wearing my gown right now fixing my computer because it does not make sense. I am no, right now I'm not anybody's sister. I'm just Smelly for you, for her, and for any other lady aripano. This nyaya dzimuzamukutsa dzimamwe malive akaitwa in what not. I'm surprised kune malive Jesus wash kudi and yekuti Anthony you should be doing this muchigeza varume venyu kana maboyfriend venyu kana vakadzi venyu manhingi paakatiwa black card achinzi abhadhara marecta massage what not. I didn't see that. No, I did not see the live anyway. Zvinoitika kazhinji malive waya anoklasha dzimwe nguva ndinongori palive kuno kumwe munhu achiita live yake oro zvongokumisawo and I'm surprised kuti saka zuva hana kutaura zvinyaya yaPrince kana kuposta picture yaPrince ka1 yakatombopotwa akati wandei pane pavakaposta vari out akapfeka ring vanhu vakati zuva has been engaged again akabudisa half side yaPrince akavhara Prince so neruoko maona but akatonzienda akatsvagirawo wangu Ben 10 because chichichi azitomboda zvekuroorwa ini ndiri kungoda zvekungoti tingogarisana when she was talking about how she was coming out of a depression and stuff like that saka vanhu ava vana kutanga nhasi vakatanga kudzara but I think Prince onenyaya yekuti kubasa ndisingazozive kuti ikampani yake kana kuti kune mamwe madirectors wo is all just damage control that is just out of yangoendawo gone wrong because vese vachona havana story havana kunyatso kucollaborata nyaya yavo zuva haana basa she is okay to take the fall kuti angonzi hure because anoziva kuti anogona kutuka zvikapfuura because she's been through it all kudara saka as much as ari kukumbirisawo ndiregerereiwo panapa mabenefits akewo anenge achiuya because iye zuva ari kuda kuzoclear Prince
kuti prince wokwachona kune wachona ari kumusoro chaiye zviendeke maona. It's got nothing to do with it because ari kuti hanzi zuva is no longer working for us and what not. It's been a while since she stopped she stopped kuita sei kuadvertisa zvana ET zvemataxis aitozvi advertisa ashiri pamurume. No, that one I saw kudhara achiadvertisa, but in Mozambique, truly speaking, I did not know hangu kuti muridzi wema ET what say cars ndiani. Ndandisingatochizivi up until ndazoreceive chipepa ichi ndopa ndaona chilogo che what kuti kundikusiwa navanhu vemataxi. Yeah, but this is me muri kuti pane munhu anga achipopota maskati. No, munhu anga achipopota kumakuseni. Anga ariko background because it was nechirungu, it was like truly speaking it was like mbama. I don't know, but from what I've observed, even Vandamudza, Antica, it's like Prince Angari Mumba, and maybe can Atanam card sort of Itapano, that means fiancé yake, and that fiancé yoka, Anga Chipopota, Nechirungu. I could not see the face because Panga part of phone, but Anga Chipopota, some should got him bomb commotion, Chai since at is an owner of apartments. It could be apartment rugaras one their print, but anenga said so lula saka no benefits akutorwa because akangotanga achiti mashuruge pa Facebook mandipinza mu hospital nasi akunzi kwaita zvakaita kuti ndipinde mu hospital. What could be so bad pakungoposta picture yemunhu you can accidentally say accident, but my question still comes back. Why take photo yemunhu akapfeka gown because gown akakoza kuti munhu mukati ana kusimira match. As is really decent match because if that was not even a decent picture. Can a bring kushana akatobudo asangatombo advertise aitongoita unge munhu abva kumukawo angangodaro. Saka alright varugara musame neighborhood wotobuda mumba mako wotopinda mumba mamisa bane girlfriend yeshamwari yako kunogadzira computer. Zvangofanira kuti ungoenda wakapfeka mini brief t-shirt. No, yeah. Zuba, you are here in the comments. Finally, I don't know what to say now because I don't know damage control. You can damage control chitika or whatever. It has gone badly wrong. It has gone badly wrong because now I would like to believe whoever can. Munagash put up Masura Sunka's prince girlfriend, their prince, fiancé of prince. She's here now. Now hearing all this information now. This can cause commotion Jakare Kumbakwani kwa prince huyu. Ani maona. Ghost like muya iro writer so much information and this guy achitaura zvakawanda. Isa atizive ko kunogara zuva atizive. But pane ghost writer zvakawanda. Even though iye prince azamuramba kumurambira pamene. But angataura as if maybe they are not associated. Avanobobvirambo vese but akatombotora picture. Akavarwa kumeso vasikisana akatorwa futi vari mumba imomo voice rake is the same voice the same person waaimasaja makumbo akagoda kusvaya kurasa vachibvunza tamashanza we know this guy akati no this guy is from America ndikutsvaga visa what not saka boyfriend yachona yozorwanziwa nekuti uyu akanda picture yapurikisi but iwo ushaya kuti une boyfriend iri kuamerica chakatoti aiwa kana guys pane hapo ari ku angonzi you just take the fall because pane zvinogona kurasika like mabenefits anogona kungoenda. Wow. Ndo zviripo. Yeah. But the same gun unoona video iyo the same gun yanga akapfeka na prikisi the same gun yanga akapfeka pa massage. Jo. Saka vari tu vese vari kuitawo mapenzi vanoziyana vari vaviri. I think it was just friends with benefits as Zuva said kuti akazvando Benten wake haasi kumuratidza because muri mashurugwi and they have done marriage ari kungoda aagonogara ari ega she wants somebody wekuti anenge achingori nemunhu wake one that she has sex. No, zvekuti ane munhu wake zvekuti ane munhu truly speaking believe you me I saw it my God kuti ane munhu wanodanana naye handitika that one I knew handitika tongotsa sisi I knew kuti ane munhu wanodanana naye but now shocking revelation ndeyekuti is this guy now wema he takes what ndopazoti shamisa ipapa ndopandinetsa zvoti makuseni iwe paitikahondoka
ndatomba muti asi mbondiudzai muri kuzama damage control here kana kuti muda kuzama kuita sei because kana ndiri baigurisa kamoda kundisungisa iyi handiti maona zvikanzi no it's a warning handi maona ndikati but handani nazuva ndopandiconfusa ipapo ndikati kozuva and then this guy akati no in due course muchamuona but it's not this guy ari kutaura ndopaita confusion yese kwandiri ipapa vadona hello caller. Hello. Yes. I just have one contribution to make. Prince wanted to prove to people that his house where he lives is not where Zuva lives. Okay. We have now found out the gown that he was wearing by massage watsoka. And this is hey, Prince, tsoka yako yakashata. But anyway, ngatitora tsoka. This Prince is maybe itai video call. Tona tsoka yake. Tongo make sure kuti tsoka yatakaona ichigezwa. Haisiyo tsoka ya Prince Pirikisi. And then we are done. Because they are because gown is the same. Last caller, it was the same gown. The only thing that now can fit everything in the puzzle is Prince Pirikisi the Tsokayaki right now. And the last thing is maybe Zuvabai Masaja Prince. He could see this girl is going out of the way. Yet you are not getting anything in return. Why can you not do the same? Prince, I'm not sizing up with everything, but in a right sense of mind. I must have laughing and this Prince face but reaction to each command is na Zuvachi Mata Soka. Why not this Muna? Do you know, like in the second Ronald, beautiful girl. That is the same. That is the same as Zuva. And the other thing is Zuva Kanyeke Waniran. Atiziti Hakamkaka. Akazona she's irresistible. Akafungi Akadana Prince Pirikisi Nekusai. Ataitwa main house. Yes, I think that because Hakamkaka is being power. Wake hapana anaanza kuuliza mumba. Kana unipo Zuva uchizwa advice Ivan. Zuva, go back and empower them cards. Pani kolambo phone. Go and empower yourself. Utanamire tabarume. I tell you, ukashika 40, that's the end of you. You are only left with 7 years right now. You are 33 men to fix your life. Usabatile ufumi wa usinakona uti wapa kupi. Because you can know it's a fake life. You want to prove to people. Why now? And why would you take your kids away? Could you enjoy finished apartment? Now you wait, what is so easy? ANC, Bakazara, Panopama apartment. ANC, portfolio yako ndiye kutugari na kumaflati wayo and it also talk about what I do my finish apartments acquire tete to ganta that those yama apartments are finished. I'll pay a bedding in the why is it that your bedding is the same as Prince's? I'll pay with my gauni mamwecheze saka utade kuti nyepera atizirana apusa sit down relax kitongwenda ko ungono kwana ungodzikama evidence angane mistake to swear with. Anyway, I'm done. And if someone is saying I can knock out Daro, I want to show VW to drive from South Africa, no cheaper or get amount. VW not 112,000 judges. Send it so far I carry a thing is I don't think about VW. Semuna Nita, my function, the things are not to them moving you other than so far better. It's a car. So that I found I send up my veins at TV. Savannah, finish a area for you. Still Sinagana VW. Thank you. Yeah. Thank you very much, Paul. Thank you. Bye-bye. Hi, man. Right.
Nyai guys mchandiregira nekurumidza pane birthday ka mwana kangu panapa kari kutena 7 years today vari kuda kuita kapati kavo ka family party saka I'll just take 3 more callers and I'm done. 3 more callers and I'm done. 3 more callers. I think mataura shungu dzenyu yamainzwa. Kola hello. Hello sisimile muribo. Mushe kanjani? Mushe tiri kuti zuva ina because ndine ma questions andinoda kumubvunza but I know kuti she's listening kana kuti achaiona live. First question yangu pane live yakaita nezumo for a few hours azoidelete hake but palive iyoyo akati iye I posted that picture in a moment of love. Wairevei zuva. Number 2, pawakaposta picture iyoyo wakaisa caption yekuti soon to be deleted. Why zuva? Ko principal auya nhasi ati akauya achibatsira iwewe nabhei wako arimo but iwo wati abhei wako anga asipo vaimuchitaura zvakasiyana. Prince zvaanga achiti akauya kuzogadzirisa asirizvo zvaunga uchiti iwo akauya kuzogadzirisa. Zuva wai uri kudyirwa musaga zuva uchigariswa because Prince ataura kuti vanogara much-furnished apartments and he has a few other apartments. Saka iwo zuva uri kugariswa in one of his other furnished apartments. Toiziya zuva peine kudyirwa musaga ende kana wakuda kubuda pachena zvinoitika zvekuti unongoita mistake asi tusiri mistake uchida kuti main bay waprince aziye kuti iwewe uri kulambaswawo kuti pamwe kamutactic yekuti pamwe vasiyane iwewe uite main bay but shazuva unoonekera wanende usadyirwa musaga ungafire pekugara kusvika pakuti you almost lost your life over a picture that you posted by mistake but iwe uchiziva kuti it wasn't a mistake ukatoti soon to be deleted waiziya zvawaiita. You were trying to get attention ya main bay wa Prince kuti Prince asiyane na main bay iwe uite main bay. Sabva wanyanyoita display kudaro zvazuva ndarwadziwa ndinonyemba Prince pamamubvunza vemeli kuti ukudana nazuva here akati no never. Muone Prince wacho anenge achidaro zuva uri munhu muzvini wewe Prince akanyanya swedera kure nekunaka uya akashata Prince angabva ati no never. Kamurambiro kacho kandirwadza noyo wese kamwari zuva beta kugarako panhu pasina kumbonyanyonaka asi kuti zvitonga wega pane kushainirwa nokudyirwa musaga kuti ungokwanisa kugara maapartment block yemadiplomats awataura nemabhizinesmen. Plus zuvayo chimwe chinhu chandaindichida chandishambisa uri muhospital uri pahospital bed waitaura vakati please vanosiyanai naPrince asi nhasi anga Mr. Prikisi nhasi mama akuadhirisana zviri formal iye akati miss havane iwo kati Mr. Prikisi inga kwane zuva upengi nichera voice ne chii chakadaro. All right, thanks very much, Kola. Thank you. Wait, okay, last point. Pane mamwe ari palaini taini nokurumidza. All right, aiona ini ndinongotaura kuti muziya zuva uri munhu muzvinhu sereke usadaro and even kana pamwe pese apa taifunga kuti you're still married to Prince wekutanga pane mazuva akawanda ekuti zvisati zvabuda waizviposta using Prince's account saka zvinhu zvisiri zvinowani kwauri zvokuti unokuita tumwe tumadhiridhiridi usinganzwisisike but zvikoshese ende pagosi rauri kushandisa uchizviposta futi tiri kukuziva kuti ndiwe asi usabva wanyanyodaro siyana naye Prince uyo zviri nani ugare pazvinoshoreka pane kudyirwa musaga uchidyirirwa apartment maita basi. All right, thanks Kola. All right, Kola hello. Muri sei Kola? Ndinoda kutaura 2 cents kuti panyaya ikeyo amara kwetuzuva ndakuudza zuva andati mbogara pawasika umbofunga vana vako first usati wafunga zvimwe zvesezvo because vana vako vari kukura ka vachitanga kukura vachizwa nyaya dzakadai imbogarira vana vako first umbofunga izvozvo
kuti do kana mwana wako akazobatwa semubatirwa uri kuitwa iwewe unozoti kudii. Chimwe chandawo taura chekuti pakudanana paunondwa kunetseka kunesana. Our brother anonzi Prince awa. Be a man, my brother, you know. Vamunhu murume and be open and be honest. Andidya because munhu mukadzi akakosha abatwa sechisukiswa iziya. Musadarana mama. Ere futi nyaya yekuti hanzi vhenge ngaivharwe. Ena anoda kungokumbira vanhu kuti kuna kola vaiveka. Uzi wakapinda mutoileti munonhuhwa. Wamupinda mutoileti munonhuhwa. Unobuda uchimhanya imomo. Andizvi. Uzimungisa sei mune mchinhuhwa. Saka kana anhuhwirwa nevhenge ngaabude avhayona. Ngaabude apasi. Because iye ndiye achatonhuhwira vanhu. Akazobuda achimhanyiswa imomo. Kakunyaya kuti zuva zopedzera kutuka Brian yega. And I think ihasha chete dzatiwana nazuva dzeboza rotobhoila izvozvo. Zuva rotorwadziwa. Vakadzi dai tambomira nyaya yekuti tikabatira mafilling station tauda kuti tagerera munhu womurume kutukira haishandi. Itongoziva kuti kana mapinda pafilling station paipaika muchatotidawo kutozotsvagawo kuti kubatsire maona. Dzaona munhu achikumirira ari munhu womurume usati dzungu roda kutuka munhu. Hazviitwi izvezvi. Haishandi. Plus, Sisimeli, happy birthday kwa Nina wazukuru wamutaura Sisimeli, thank you for the show. Ini ndoti mbenge ngaifambe zvakanaka boss ndo matokatowana dzimwe hama dziri imomo dzatata shaya kwemakore saka ina appreciate zvangu mbenge. All right, thank you very much Kola. All right. Sure. Kola hello, last Kola hello. Hello, Masquera say. Masquera say. Sisimeli ini andina nyaya dzechihulehulezi ini chadautaura nyaya yemvenge. Aiwa kana varati kuti mvenge ngaivharwa aiwa zviti ngaona tachihulehule chavo uko kwete kumvenge. Saka zvechihulehule chavo icho aiwa hazvina basa ini pangu pandoda kuti handibva kuti mvenge ngaivharwe chete. Okay, all right. Thank you very much Kola again tori kolekesira maita basa. Hello? Hi, Kola. Yes, 2 minutes. You mandavhara show. How are you, Kola? Okay, chandakangotaura ndechekuti zvekutyisidzira maadmini nezvimatsamba zvemaloya hazvina kunaka. Muno muSouth Africa mune freedom of speech, freedom of expression. Saka ngavasiyane nazvo. And then point number 2 ndeyekungoti kuna zuva anofanira kuzvininipisa. Mistake yavaita damage control yavo yatova expose kuti ngaiche. Chandongokumbira kuna zuva nani pikirisi ngavauye kwamuri vakumbire regerero nezvavaita. Thank you very much. All right, thank you Andrads. Thank you. All right. Sorry guys, due to birthday chipati chimwana roda kukatirwa keke rake. Kelly. She's sleepy. Oh, asadamuka. All right. Ndafunga pamudamuka. Right. Chiswima kuchitondera dai mwana chimchireka mwana chipina mvura notondera dai babatana. Aswima udara. Oh, ndava okay. Vanga vachida kuti happy birthday. Zvava vanga vachida kumuti happy birthday. Uyai naye. Right, ndavhara macalls guys. Stop calling guys. Ndavhara macalls guys. Hanzi Brian ari kutanga live yake andizoti kune live yechi he can continue ini ndatadza kuti ndigarise pano because mwana uyu ari kuwabvisa chakanzi happy birthday. She said put it on. She was sleeping. Okay, come, they want to say happy birthday to you. They want to say happy birthday. Okay. Greet them. Show them you don't have teeth anymore. You are like Mkoma Masimba. You don't have teeth. You are like Uncle Simba. No teeth. Ne? You were sleeping. Okay. So what time are you cutting the cake? After eating. Okay, I'm finishing. I'm coming. Right, Hans, happy birthday. All right, guys. Ndo zvandisitopa kuti ndirege kuita chi
ndege kuti ndigare nguva yakareba otherwise dei tadi taswera panapa tarara pano aiwa tiri mulockdown hapana kwekuinda takachingogara pano but Brian anzi ari kutanga live yake ende zvakare ndawa kuti kwai maititi vari palive handisi kuziva kuningirikiri ku Instagram, right? You can just go and watch. And guys, I hope tadzidza Mr. Pirikisi varamba pano kuti havadanani nazuva handitika whether it was a damage control yanga ichiitika kana kuti kudii, that means there must be somebody in the picture. Let's not destroy a relationship yavo as much as kana yanga damage control ivo vanga varipo kucontributa kudamage kudestroya relationship yavo neumwe munhu watisiri kuziva handimaona, but he participated handimaona in do all this happening handimaona. Ngatirege kuti tidestroy life yavo nefiance yavo nekuda kwokuti zuva aposta ningikiri akaposta mukoma Pirikisi ava achizviti bhaye akadi akakwesha makumbo anonzi akafanana tsoka zvikaita zvinhu zvakawanda ameno zviri kunzi zvakaitika zvakangowanda handimaona. So guys, ngatiregei. I believe ndinongofunga kuti kana munhu ari socialite guys, let's go for that person. And zuva one thing at least aadmita zvake handitika ndiwe muparanzvongo wezvese, you brought you posted that picture accidentally. Yes, we hear you. Dzimwe nyaya dzakuzobudawo kuti panapa makumbo anga akafanana izvi aina kuzviona ngo ndaproof nazvo handingazvitauri ende kuti kwai wakambonyora kuInstagram ukamboposta kuInstagram, that alone please stop it. Unopwanyachi unoita kuti mabusiness evanhu apwanyike zuva. Stop it. I know kuti you are single maybe and you are searching, but according to me ndinoziva uine munhu wakati ndine munhu muchamuona in due course, I mean due time handitika mukati muchazomuona in due time, but chirega kuti utore vanhu vevanhu uposte vanhu vevanhu handiti, nokuti ukaposta vanhu vevanhu zuva unopwanya relationship dzevanhu. Kana uri side chick, maside chick tinowaziva kuti ariko handika, ichiita side chick yekuti do not poke handika main chick iriko ndo shoko randati ndikusiyire iro pane vanhu. Do not poke main chick by posting my pictures or delete uchiziva kuti mascreenshot anenge vatora woita zvezvakarezve unoposta kumwezve uchiziva kuti mascreenshot anenge atenderera zvafamba zvadaro. We don't do that my sister, we don't do that handitika. Kana uchingodiwa unongodiwa hako uri koko kwauri. Kana uchizongodzwa overtake muri pacompetition overtake mumwe unozongomuovertakewo through zviito nekutaridza kuti murume anongozoti aiwa ndadaiwe than uyu oga anongozviitira choice yake. Zvakafanana nekutrepa murume nekuita mimba kuti anzi ndaane mimba yako saka ndiroore handiti. Village yakadaro hailast handiti muning'ina, hailast muning'ina wangu handitika. Saka vedu we zuva please stop interfering mu relationship yaButi Pirikisi ne whoever wavari kudanana naye handimaona. Please stop it. Azvizonakidzi maside chicks akazara kunze kakawanda nazvinakana basa izvo handiona, but haunodeni nekunotokonya nekunotaridza the next whatever main chick kuti ndini ndiripo handiona. Inini ndini ndiri kutanga izvi handiona, ndini ndiri kudai. You don't do that my sister. Tatingotsurana ipo pano handitika. We don't do that handiti. Unogona kungochengetwa ukangoitika zvaunoitigwa uriko ukatoita hamene zvaunenge uchiita kwa hamene makore and whoever kana whether the wife kana kuti the main chick ikatoita makore isingazivi kuti you are there handitika. Ndo zvanangoti ndingoti nditaure wangu pano. I hope I did not take any side. I was just neutral because nyaya yacho indandapowawo mapepa guys, ndatopuwa mapepa ekuti ndinondazofara kuti ndiwe mapepa kundaudzwa wangu kuti mapepa paioni ndasaka at least wo Mr. Pirikisi vakuziva. Mr. Pirikisi, do not mix business with the pressure wo. Do not mix business with the pleasure. Kana mushandi wenyachiku tiraizve anonzi machi matekisi achiadvertisa matex handitika ngazviperere kumatex uku. Zvino mukazoonekwa shoka makazana notora mascreenshot shoka yakudiwa panapa tukaitione ishoka lakira inyu ndire kuti mama toinda nemamuri panapa nhasi we going to be forced kuti unzai shoka itione kuti ene makazenika tatichafosteredzwa nhasi kuti unzai shoka yacho tione kuti zviri kunzi zvakafanana iko shoka yangu yodiwa handimaona. Saka don't mix business with pleasure handiti. Ziva kana ari mushandi wenyu ngaaite zvebasa handitika. Imi mune ichiita izvi zvebusiness handiti munokanganisa business renyu nokuti hamusi socialite. Munozikama muchiposta zvinhu zvenyu zvemabusiness sokutaura kwamaita handika. Chistikai kune izvozvo handitika. Uyu wedu uyu benzi uyu wevulga uyu handitika vulgar queen ozikamwa achiitawo zvevulga zvake nezvekustima handiti.
kuitira kuti murambe makachengetedza dignity yenyu sekukumbira kwamaita kuti ndozvamuri kuti vanhu vaite. Zvokuti vhengevhenge ivharwe mukoma aprikisi izvo zvarambiwa izvo. Povhu yaramba yati aiwa kana maona kuti hazviiti mimi mungangorova henyu pasi mvhengevhenge aivhagwi nokuti chinenge chakuenda pamhepo apa hauna kondora izvo zviri kuita live kuda kune atora mascreenshot angu ipapapa ari kutotenderera and I cannot go around and say kuti newe watorera picture yangu screenshot. You can't control because ndidabaya live button. I cannot go kumquestion kuti newe watorera picture yangu watorera picture yangu wazoreva. I can't do that because ndidabaya live button. Had I not wanted this to come out ndingadenda ngogara kumaterrorist zvinoita vamwe hakuna munhu anozombouya. Of course yes vari kwanzita vamwe zvokuti vanotora kumanhingiko but chances are 5%. Anomaona saka zvabuda kunze kuzvinonetsa kuti ungakondrola group rakafanana nemvenge chairo zvinonetsa. Even vana PH vacheva masecret groups ekuti unotopinda wainveta nomwe munhu harina vanhu vakwanda kungemvenge but I understand kuti even madmins ariko anotosamnenza antonetsekana anomaona to control such groups. Zvinotonyatsanetsa kuti unovakontrola sei magroups akadai so because munhu nemunhu anouya necharacter yake there's nothing that you can do. Unongotarisawo handimaona kana ndaona inini kuti comment post yaisi kundiitira I just skip and comment pairi ndomuvha to the next post ndinoona ndinondinakira handimaona chete ndochi zvanachida kuti tingotaurirana. Right, maita henyu guys, thank you very much. I love you all guys. Mr. Prikisa vakumbira vedu we ngatichengetedzeiwo basa ravo vedu we hanzi makambani dzauda kuita pull out nenyaya yekuti vari kutrenda pasocial media apa nekuda kwazuva wedu uyu Mrs. Tonyi handichimaona vakutrenda vakuda kupuligwa out macompanies kwavanoita business ravo. Ngatiregei kuti daro vedu we let's not take bread out of somebody's mouth nekuda kweFacebook ichi guys, it's wrong. Ipapo it's wrong. Let's not do that. Handika ngatiregei kudaro handiti ngatiregei kudaro. Let's not to involve other people vasinei nezvinenge zvichiitika ipapo toda kuvapinza handitika. Right, thank you very much guys. I love you all. Tosangana zvakare muchirongwa chinotevera chingoti pamberi nekubatana pamberi nekusumudzirana handitika pamberi nekutsiurana patinenge takanganisa handitika. Please pamberi nekuita vanhu vamwe chete handitika pasi nemhandu handimazviona pasi nezvakaipa pasi nekusada kuexposwa zvaunenge waita zvine evidence yako nokuti unoda kuvigei unoda kuvanza ichi unoda kuvanzwa handitika. Izvi zvichibatsira kuti vanhu tatohla kuita maskandari. Imi guys tira nemaskandari tatohla kuita maskandari mazuva kuti ukaita skandari unobuda unonyogwa handimaona. Saka vanhu vakananga kuita uchihla kuti ukanyogwa ukabuda handiti maona hameno ipapo. Asi ngatiregei kuti tipwanye dzimba dzevanhu nezvimwewo zvakangodaro nemabasa evanhu titore mabasa evanhu handitika. Mwari vakuitire zvakanaka. God bless you guys. Handei kune mamwe malive. Bye bye.